Baba makanaka tinokutendai panguva ino Ishe Kristu. Mwari makanaka tinouya pamberi pechigaro chemutsa tichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga. Baba maita henyu madekwane anhasi, nguva yakanaka kudai Ishe Kristu yamatiwisa pamberi penyu. Mwari makatendeka tinouya pamberi penyu tichitenda nyasha dzekumusoro kudenga. Baba tinokutendai Mwari wangu Baba, tiri panguva Ishe Kristu yekuda kunzwa shoko renyu rakanaka kudai. Baba tauya nemashoko makuru atoda kuti vana venyu vanzwe pamusoro pemuranda wenyu Josefa, pamusoro Ishe Kristu Baba pekutiza chivi. Baba tinokutendai tichida kupupura Ishe Kristu pamusoro pemweya wehufeve. Josefa achitiza mukadzi waPortifa. Mwari maita henyu makanaka. Ndinokutendai Ishe Kristu panguva ino. Maita henyu Mwari, matiunza pamberi penyu kutinzwe mashoko akanaka, mashoko anotiisa kudenga kwamuri. Mwari tinotenda kuti Baba muchatipa kuimbisika Ishe Kristu Baba mukati moyo wedu. Baba sekunaka moyo kwakaita muranda wenyu Josefa, zviro kwazvo Baba tinotsvagavo kururama Ishe Kristu semuranda wenyu Josefa. Mwari maita masikati anhasi, ndinokutendai Baba, ndinoya pamberi penyu ndichitsvaga nyasha dzekudenga. Baba tibetserei Ishe Kristu, tinunurei Baba, mutibvise Ishe Kristu Baba mukuredzwa newakaipa. Uye ngatizive Ishe Kristu kuti kunze uku kune vakadzi vaPortifa. Ruramisai Baba varanda venyu vechirume, varangarirei Baba kuti Ishe Kristu vavandudzwe, vabviswe Ishe Kristu Baba, Ishe Kristu parukato wokubatwa newakaipa. Kunyangavo ivo vangabatwa nemweya womukadzi waPortifa, mweya wehufeve, ndinourayira nezita raJesu. Hauna simba nekuda kuti sitakatengwa nemuchinjikwa. Tiri vana vamakada Mwari wangu. Ishe maita henyu masikati anhasi. Baba tinokutendai Mwari, tinokutendai. Uyai mutaure nesu Ishe Kristu. Baba tinouya pamberi penyu tichikumbira nyasha idzi. Baba tinoziva kuti hamugoni zvachose kutisiya nekuti tiri vana venyu. Tinotenda nekuti mweya mutsvene ndio wamakatipa. Makataura Ishe Kristu Baba kuna 1 Corinthians chapter 6 pavesi ya 15 kuti zvinotobvisa here mutezo wedu mumwe chete Ishe Kristu nekudako kuti toda kufeva poro taisho kwete. Varipo varume vakuru vakawanda Ishe Kristu vakatadza kupupura ivhangeri yekuinda kudenga nekuda kwekuti Baba vabatwa newakaipa. Chitipai mweya, chitipai simba Baba, rangarina ya murumo mwana wenyu wamakada iye Josefa. Baba makanaka, tinokutendai, tinoya pachigaro chemutsa tichikumbira nyasha idzi Baba kuti ngadzizodzwe pakati pedu. Ivai nesu Baba, musatisiya. Rangarirai kuti tiri rudzi Baba gwamakada, mukagubvisa mukati mesvina Baba, mukagwisa kuchiedza. vaTesalonika vekutanga chapter 4 pavhesi ya 7 kusvika pavhesi ya 8. Baba tirangarirei Ishe wangu, tinokumbira nyasha idzi dzive patiri. Tirangarirei Mwari wangu, itai kuti mweya wenyu mutsvene uzorore patiri. Mwari samasimba tinokuvongai. Mweya mutsvene ndimi munotaura nesu, hatina umwe watinogona kuimba naye kuzhe kwenyu Baba. Baba ndimi mutsigiro wedu Baba, ndimi nhovo yedu. Tinotenda Mwari wangu, kunyange wakaipa akauya achida kuti sududzira kunze kwemutemo wenyu Baba, tirangarirei. Itai saJosefa Baba mukati momwoyo wedu, isai mweya waJosefa matiri. Kunyange Baba akanga aine zvose zvamama muropafadza nazvo, wakaziva kutiza rufu.
akanzvenga zvivi, akatiza upombwe. Zvino Baba, rangarirai vana venyu, vaitirei zvakanaka, vanunurei Ishe Kristu, taurai navo Ishe Kristu. Mweya Mutsvene dzikai, tanzwai Ishe Kristu. Baba, mashoko aBaba manyeruke. Baba, pamusoro pekutiza kwake chivi, ndo nhoroondo yatoda kutinzwe. Baba, mutibatsire, mutidzidzise. Mweya Mutsvene chiuyai. Maite enyu Mwari, tinokutendai. Mbiri kumusoro kudenga. Baba, tinotenda, tinonamata. Haleluya. Nyasha za Jesu Kristu, rudo wa Mwari Baba, nekuwadzana kwemweya Mutsvene dai zvanga zvava nesu kubva zvino nekusingaperi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndokutendai mai, ndinokuchingamidzai pamberi paMwari. Haleluya. Amen. Maswera sei mama? Maswera sei apostle? Taswera, ndofunga mungasweresa henyu vana veDACC, vana vebato kana kuti reboka raMwari, Dunamis Assembly of Christ Church, nevose vana vaMwari vanopupura kubata kwaJesu kuti tifambe nendima yatoda kuti taure nasu. Amen. Masikati akanaka vana veDACC kwose kwamuri, nokupazai masikati ano nemuzita raJesu. Haleluya, haleluya. Vateereri veshoko raMwari kwamuri kwose kwandoti vakadini nemuzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tinotenda Mweya Mutsvene vanotigonesa iro simba ravo guru risingaperi, zvichionekwa kwazvo pazvinhu zvose, kuti vashayiwe pembedzo mazviri, nekuti vaimuziva avo Mwari asi havana kumuvonga kana kumukudza. Vakasvibiswa nemwoyo yavo yakashayiwa zivo, vachiti ivo vakachenjera, ivari mapenzi. Saka toda kutenda Mwari madekwani akanaka kudai, uye tigotenda Mweya Mutsvene watigonesa kuti uye tinzwe ndima yaMwari, ndima inofana kutiindisa kudenga, uye ndima inofana kuti ive inotidzosa pakururama kwavo nesu. Haleluya, haleluya, haleluya. So ndoda kutenda mai, ndigotenda zvikurusisa Mweya Mutsvene, ivo vanotigonesa iro simba raMwari ravakaisa matiri, kuti tigone kutenda kwakazara, tiwane kutenda kwakazara, uye tigochengeta kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nekuti iyo Jesu Kristu wamene wakapikira wakatendeka. Haleluya, haleluya, haleluya. So toda kutenda Mwari, tigotenda mukana wavatipa. So handidi kunyanya kurezva nguva yakawanda, uye handidi kunyanya kutenderera zvakanyanya kuti Mwari vatibetsere tigone kupinda pandima yeshoko ravo. Mwari vatigonese, vagone kuti pamashoko makukutu, mashoko achachinja mucherechedzo wekurarama kwedu. Haleluya. Rangarirai kuti kubva kumashuro kutanga tichipupura pamusoro pemweya iwoyu, mweya weufeve kana kuti mweya weuhure. Haleluya. Now kana uri mweya weuhure, ndio mweya waita kuti vanhu vazhinji kwazvo vakone kubata shoko rakanaka, uye shoko rinovaindisa kudenga kuna Mwari. Saka toda kuti Mwari wamene atibetsere uye atinunure, uye vagone kuuya vachitaura nesu. Hazvinei nekuti isusu tiri vaduku zvakadii, regardless of how small you are, Mwari vachatiitira zvakanaka. Saka takabata mweya weufeve, mweya wechihure, tichibata kubva kutsamba yemurume anonzi iye Dhavhidha kuna 2 Samuel chapter 11, ndo ndima yake kutanga yatakabata mai. Tikabata ndima iyoyo, tikaisveta, tikawa kunaka kwayo, uye tikakumbira kwazvo kuti dai Mwari vanga vativandudza, vanga vagona kutaura nesu, uye dai vanga vagona kutinunura kuti Mweya Mutsvene utibatsire. Haleluya. So toda kutenda Mwari, tigotenda zivo yavo, uye tigotenda uvepo hwavo. So mai, toda kuti muinde kuna tsamba yemurume anonzi iye Josefa, kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya 1. Toda kuti tingonzwa mashoko makuru, mashoko
atonisa kudenga uye mashoko aMwari. Haleluya, haleluya. Now iyi nyaya yeufeve yaita kuti vana vevanhu varashike zivo. Bhuku yangu yotsanangura kuna Hosea chapter 4 kubva pavhesi ya6 kuti rudzi rwangu vana vangu vanorashika nekushayiwa zivo. Now zivo chii? Kana tichitaura pamusoro pezivo, mukaenda kuna zvirevo chapter 4 pavhesi ya7 inotaura ichitiyo zivo chinhu chikurusisa, naizvozvo zviwanire zivo, asi muna zvose zviwanire kuhwisisa. Now nyaya yekuhwisisa ndo inorashika vanhu vazhinji, nokuti zivo unogona kuva nayo, asi kuti uzohwisisa zvakakwana izvo zvinotoda Mwari kuti vave vazokubetsera, nekuti hatigoni kuuya tichikumanikidza kana kuti ita zvakati zvausingadi kuti zvipinde mauri zviproseswe nepfungwa dzako. Saka toda kubata pamusoro pemweya uyu wekuhuro. Now ndichikutsanangurirai ndakataura pamusoro pemukadzi akarangariwa naMwari kwazvo, pamusoro pekuti akanga atora varanda vaMwari akavaisa mukati memba yake. Takaiverenga tsamba iyo ndakanga ikota kuna Joshua chapter 2. Now iye akanga avingwa nevarume vakanga vatumwa naJoshua. Joshua oti chiendai munomema musha kana kuti nzvimbo yatinofanira kuti tipinde mukati meJeriko. Now kwakanga kuine mukadzi wakanga achigarapo, wakanga asingatozivi Mwari. Now kusaziva Mwari kureva kuti wakanga asina kugamuchira Jesu semuponesi wake, uye panguva iyoyo waifanira kuti utevere murau waMwari. Saka murau maari mamusina, asi murume anonzi Joshua achituma varume vaviri kuti vanosona, kwatoti isusu kuchirungu spying. Now vakaenda vachindopinda muimba yaRahabhu. Rahabhu akanga riri hure, asi Rahabhu wakaita zvinoshamisa kwazvo, akachengeta varume ava mumba make yeJeriko. Akati ndazwa kuti pauya varume vaviri vasiri vemuno vatorwa vapinda muno muJeriko, ndivanani? Now iye waziva kuti varume ava vari kuuya ndo varume veIsraeri, akavavanza akavaisa pamusoro pembariro kana kuti pamusoro peimba yepamusoro. Now avachengeta varume ava, vakachengetedzwa naMwari nekuda kwokuti vakanga vaine basa guru ravaifanira kuti vaite. Ivo vakanzvenga zvivi, havana kuda kuti zvatapinda muimba yehure, now muimba yepfambi. Bhuku yangu yotsanangura kuti wakanga ari mukadzi waitengesa mbiri, kureva kuti wakanga ari mukadzi wakanga aine bhizinisi rekutotora varume achiisa mukati memba. Haleluya. Now zvose izvi zvichiitika zvazvine kuratidza simba raMwari pavari ivo Mwari, uye kuti Mwari vave vanogona kuzadzisa simba ravo paravaranda vavo. Saka vakapinda vakagarapo. Now pakazouya varwi kana kuti vachengeti vemusha weJeriko, vakati kotawa kuti varume vapinda ava vabva kure, toda kuziva kuti vanani. Bhuku yangu yotsanangura kuti mukadzi wakaramba akati handina vaziva vangu pfuura panapa, vakaenda vatongotora imwe zhiya yekuenda kunzvimbo yandisingazivi, asi dai magona mavatevera, nekuti vabuda muno vangopfuura panapa vakangobuda muno, asi pavabuda nekwavaenda ina handizivi. Now bhuku yangu yotsanangura kuti vakatevera varume veIsraeri kureva kuti muJeriko, vachida kuti vaende kundoona varume ava ngavatumwa naJoshua. Ndokuvashayiwa. Pamazuva matatu mukadzi akati aida undovanda, ndaimovanda mugomo. Kana mavanda mugomo vachakutsvagai, asi kana vakutsvagai havangakuwani, imozoburuka zvenyu modini moenda. Asi rangarirai kuti kana maakuuya naJoshua iye wakapuwa simba naMwari, rangarirai vanun'una wangu, rangarirai hazvanzi dzangu, uye rangariraivo baba vangu namai vangu, kuti pamunouya musazondiparadza uye musaparadza rudzi rwedu. Iye akaita sungano navo, vakati isu zvatava kuita zvatabuda nepahwidho ratabuda naro iri, ukatiite tinogara mubako, iwe chisungira rudhende rutsvuku, kuti kana patenge touya tonzvenga, hatichauyi tichiparadza, asi chirayiravo vabereki vako, hazvanzi dzako nevanun'una vako, kuti vasabuda muimba iyo yemukati, nechikonzero chokuti kana vabuda isu tinogona kuuya toparadza tisingazivi kuti vanani.
zvichiitwa naMwari kuti zvichengetedzwe. Saka vakanga vachinzvenga zvivi, vaziva zvavakanga vafambira, kureva kuti munyika yeJeriko havana kuuya vakati taiwana mugodhi kana kuti tamuwana mukoko kuti hatichinjana usiku, umwe imbopinda indopobuda, umwe chibuda weindopinda. Havana kuita seizvozvo. Now tichiverenga tsamba dzatakaparidza pamusoro pemweya wekuhura, mweya wehufeve, takabata ndima dzakawanda kwazvo pamusoro pemukadzi anonzi Jezebel. Tikaverenga kuna 2 Kings, madzimambo vechipiri, chapter 9 kubva pavhesi ya28, pamusoro pemukadzi ainzi Jezebel. Jezebel ndo zimbuyambuya chairo kana kuti zimaimai rechihure, iro ratakaverenga tsamba yanga ichidakadza kwazvo asi yaitindisa kudenga, nekuti mukawa tsamba yemurume iyeye akauya achipa simba rokuti uyu mukadzi ngaaburawe wainzi Jehu wanga azodzwa naElijah. Elijah ndiani? Wanga ari muprofita wakauya munguva murume anonzi Ahabu ari mambo. Zvikaita kuti simba raMwari rive pamusoro pemurume anonzi Ahabu. Ahabu akatiza kururama muna Mwari, akatevera mukadzi wake anonzi Jezebel, uyu wandiri kutaura nezvake uyu. 1 wakatora munda waNabhoti. 2 akanamata Bhaari. 3 akarora iro hure iri Jezebel. 4 Mwari vakati enough is enough. Hondo dzekudenga dzikavuya, dzikaonekwa dziri kudenga. Mika rakazvitaridziwa kuna 1 Kings chapter 22 kubva pavhesi ya 18. Verengai muchimanya ndima iyo mai nokukasika. 1 Kings chapter 22 pavhesi ya 18. Mika rakazvitaridziwa. Gwendo gunogona kurongwa. Nhoroondo yako iwewe yokuti uparadze naMwari inogona kuitwa pano pasi. Yaitwa pano pasi, iwo tofunga sokuti izvo zvaitwa nekuda kwekuti pamwe ndatopromotwawo kuti ndikwire bhazi ndiende kana Joni, ndikwire ndege ndiende kana kuBritain, kana ndiende kana kuAmerica, kana kuti uite chose kupi kwaungagona kufunga. Gwendo gwarongwa naMwari, vaona kuti iwo anetsa. Hauchadi kana kubva muchihure. Saka panotorongwa gwendo gwokutoti utondosangana pamwe nefambi uku. Iyo fambi iyo anotori mukadzi wemunhu asi ane basa rekutengesa mbiri, akatoita zvokuganigwa kana nemurume wake chaiko, kuti usvike uri murume, usvike usangane naye, right, usvike ugondogomerapo, kana kuti usvike ugondonamatirapo, kana kuti ubve usisina utano hwakanaka, dubu razvimba. Vamwe ndo vanogona kurongegwa gwendo kwekundopuhwa kana chigwere chaicho, ingava kana HIV. Hatisi kuita stigmatization pano, AIDS kana runyoka, kana kuti unogona kutorongegwa gwendo kwekuti uchiinda kuzhira yekuhura ikokoko woita accident, nekuti vanouraya munhu haasiri munhu, anouraya munhu ndiMwari. Ndine urombo chaizvo nokutaura kuti there is my brother opposition leader vachamisa vashakigwa namai vavo. Tine urombo zvakanyanyisa chaizvo, dai Mwari vavanga vavanyaradza. Saka gwendo kunogona kurongwa. Izvi ndiri kutaura kuti kana kufa kwakaita mai vangu izvozvi, ndine hama dzakawanda, ndinana sekuru vangu vakawanda, vamwe vakangofa mafiri aita mai chamisa, ekuti munhu anogona kungoti ndawa chakati, ndina sekuru vangu ine vangoti ndadzipwa handichagoni kufema, ndadai vatovata, furo ndokubuda, kuzodai hakuchina munhu. Vamwe vachingodonhawo vakavata, so vamwe vanongofa kuhope. Saka iwe usafunga sekuti wakangwara kuva unorarama panyika kudai, uye tichikuparidzira panyaya yechihure. Saka gwendo kunogona kurongwa kwekuti iwe undofa kana kuti iwe uchindoparadzwa nenyaya yako yekusada kuteererai. Verengai muchimanya mai madzimambo chapter 1, first madzimambo chapter 22 pavhesi ya 18. Chimuzikai mai, ungadai mamaponda kuudzai ndima iyo nekukasika. Saka gwendo kunogona kurongwa. Verengai mai musoro weshoko madzimambo 22, 1 Kings chapter 22 pandima ya 18 musoro weshoko. 1 madzimambo 22 pavhesi ya 18 hongu musoro weshoko. Ahabhu unoita sungano naJehosafati, kufa kwaAhabhu. Ahabhu anoita sungano naJehosafati. Mai ndo pavazoti pamberi pacho kufa kwaAhabhu, kurova kuti ndigo rufu gunouya. Kuna Deuteronomy chapter 32 pavhesi ya 39, tarirai muone kuti ndini iye, hakuna umwe Mwari kushe kwangu ini, ndiri Mwari anouraya, ndiri Mwari anoraramisa.
hakuna umwe munhu anogona kurwira paruoko rwangu. Zvose zvichiitwa izvi ndiMwari vanozviita. Saka itai zvenyu mhai, toda kuti muverenge distinctly Madzimambo vekutanga chapter 22 pavhesi ya18. Mungowachete mashoko anozipa anotisa kudenga. Timidzikai zvenyu mhai. Pavhesi ya18. Mambo waIsraeri akati kuna Jehoshafati, handina kukuudza here kuti haanga... Tangai pavhesi ya18, 19. Tiwe Mikaya rakazvitaridzwa. Verengai zvenyu mhai. Pavhesi ya19. Doa. Mikaya akati, Doa. Zvinochinzwa ishoko raJehovha. Kwete rangu ini. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake choushe. Nehondo dzake dzekudenga, dzimwe dzimire naye kurudyi rwake nokuruboshwe rwake. Fambai hande. Pavhesi 20. Ipapo Jehovha akati, ndianiko chandonyengera Ahabhu aende anourawa paRamoth Gilead? Zvino mumwe akati zvokuti, nomumwezve akati zvokuti. Hande. Pavhesi 21. Zvino Mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha ukati, ini ndichandomunyengera. Verengai kusvika pavhesi 23. Pavhesi 22. Jehovha akati kwauri, neiko? Iwe ukati, ndichaenda ndichava mweya wenhema mumuromo yavaprofita vake vose. Iye akati, iwe ndiwe uchamunyengera, uchakundawo. Enda hako unoita saizvozvo. Pavhesi 23. Naizvozvo zvitotarirai, Jehovha wakaisa mweya wenhema mumuromo yavaprofita venyu ava vose, asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Thank you, mama. Kana mama akateerera musoro weshoko waverengwa namai, tiri kuparidza pamusoro pemweya woufeve. Now, kufeva mukadzi waPortifa naDhavhidha ndo patara kubata ndima iyoyo. Kana mama akateerera musoro weshoko mawauchinzi Ahabhu anoita sungano naJehoshafati uye kufa kwaAhabhu. Saka unogona kutorongwa so maplans ako ose. Na Mwari vatopedza newe so. Nekuti mama akateerera mai vachiverenga. Mawamai vachiti ivo pavhesi ya19 Mikaeri akati, zvinochinzwa shoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake choushe nehondo dzose dzekudenga dzimire naye kurudyi nokuruboshwe rwake. Now, vaona kuti Mwari wanetsa, vanongogara dare. Fanike iwe haupo iwe uripozo. Vatoona kuti iwe unonetsa nechihure. Chatoda kuti tingoita kuti tipedze rudzigogo rwangu rwechihure. Hatidi kuti uchikanganisa kana vangava mai kana kuti angava mukadzi mumba. Now, vokupedzera ipapo, wongoperera ipapo. Ende kana waronga gwendo, iwe hautombozvizivi, unogona kutofunga sokuti pane zvimwe zvakanaka zviri kuitwa. Nekuti apa mahwamusoro shoko uchinzi Ahabhu naJehoshafati vanoita sungano uye kufa kwaAhabhu. Sungano yavakanga vachiita yanga iri sungano yekuti vanoenda vandokunda kuhondo yavaifana kufamba. Hino vango venyu vazhinji, chero Mwari vakaita sungano nemi, pane dzimwe sungano dzinotoitwa naMwari kuti Mwari vachipedza newe. Vatoona kuti unonetsa iwe. Uye kana vaona kuti unonetsa, vanongova nenjira yavo yavanouya vachieliminata kana kukubvisa pamberi paMwari. Haleluya, haleluya. Izvo zvetichikuparidzirai toda kuti muhwisise kuti kana tichiti tizai upombwe, 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya18. Vanga vasingatambi. Uyu wakaramba kutiza zvesvino. Uyu wakaramba kunzi naMwari, no, iwewe uri kudzinganisana nemuranda wangu Elijah. Siyana naye. Iye akati mondiudza chinya zvina basa izvi. Ndokuramba achiteverera zvake. No, but nyaya toda kubata mukadzi waPortifa naJosefa. Ndo pane nyaya. Iyi inongori nhunga nyaya yekuti patoda kuti tisvike nenyaya iwo pahwisise uye pauchapahwisisa shoko iro rigosvika rigokubata uye ugogona kushandugwa naro. Nokuti Mwari havasiri munhu angareva chinhu akasaita, uye hasiri mwanakomana womunhu angataura zvikasazadzisiwa. Havarevi nhema uye havagoni kutendeuka kuna Numbers 23 pavhesi ya19. Why can you say amen? Amen. So tichitaura ichi toda kuti iwe patiri kuparidza mharidzo iyi uhwisise. Munotogona kuita maplans enyu mamwe vanhu mugotofamba muchiti makangwara, mugobuda muchita zve zvamunoita. Mwari vakatoronga plan yedownfall yako nechihure icho chichi. Now Mwari vachiti ivo, ipapo Jehovha akati, ndianiko anononyengera Ahabhu kuti aende kundofira kuRamoth Gilead? Zvino mumwe akataura zvino, mumwe ndokutaura zvino. Mweya pavhesi ya27, zvino Mweya ndokubuda akamira pamberi paJehovha akati, ini
ndichanoita munyengeri wenhema. Jehovha akati sei avo vanga vari Kristu manje vanga vakupindura vakati ndichaenda ndichanopa mweya wenhema mumuromo yavaprofita vake. Iye Jehovha akati iwe chinda unda undomunyengera uye uchandokunda, enda hako undoita saizvozvo. Naizvozvo zvino tarira, Jehovha wakaisa mweya wenhema mumuromo yavaprofita venyu ava vose, asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Zvose izvi Mwari vachizvironga, vari kuzvironga kuti iwewe unoziva kuti nemanomana ako ekuda kungwara nemahwa Mwari vanongoya vachimaganhura. Unotovudziwa nepfungwa dzako so kana nevaunonovuka kuti indoda kuita vakadzi vakawanda, kana ndoda kuita maboyfriends akawanda, ndoda kugona kuti kana ndakatarisana nevarume so varume vangondizeza so. Vokutokupa simba wondovuka uko. Kana wavuka wadovang'anga, izvo hatidi kuramba topanze takataura mweya wokuvuka uko. Kana vakati kwamuri ndai munobvunzira kung'anga nevasvikiro vanorira nekuita zeve-zeve, ndokwa munoita vazhinji, kana kuti hakuna munhu anoda kuita zveboyfriend anombouya kumunhu waMwari anoparidza pamusoro pekutuka mweya yemafamiliar spirits, mweya yekuvuka. Kana vakati ndai kuna ava vanoita mweya yekuvuka vanorira nekuita zeve-zeve, ko vanhu vanga havagoni kubvunza kuna Mwari wavo here? Ko vangabvunza kune vakafa pamusoro pevapenyu here? Isaiah chapter 8 pavhesi ya19. Saka ugoni kuuya kuna apostle uchiti apostle ndokupirawo simba rokuti ndindohura, asi vanokupai ndevaya vanokuvhimai vaya voisa muromo wenhema manje mamuri kuti iwe ukaita zvakadai iwe uchakunda. Saka uchawa mukadzi waPortifa kuti pane chimwe chaanga akatotsinhira nacho chaaitotemba nacho kuti ndichavahwina chete, apa havabudi, ndichafamba uye ndichatokwanisa kupinda maari iye Josefa. Ndosaka mamuchiwanda chiti Josefa ndo pane nyaya, mukadzi waPortifa naJosefa. Saka kunorongwa gwendo so mahuri akagara ariko. Ndosaka ndanichikusanangurira kubva kuna Joshua chapter 2 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya14. Rahab raitova hure, asi wakaziva kunopafadziwa kwa vana veimba yake nekuda kwezviuri akatotendeuka. Kwaitwa kutotendeuka kuti chindirangarirai kurova kuti mweya wakasara uri maari wakasara wachenesewa nekuti wakagona kuchengeta muviri wake. Nokuti kuna vakorinde vekutanga chapter 6 kubva pavhesi ya15 yandakakukoterai pamusoro pemurume anonzi Pauro achitidzisa pamusoro pemweya wehufeve uye mweya wekuti tisahura uye vanhu vasasundigwa kusvina kuti vahure. Takaiverenga ndima iyoyo 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya15. Indima yakanga ichizipa vanhu, tikaibata distinctly zvakatsetseka. Muchiwa Mwari vachitaura mashoko makuru pamusoro penyaya yechihure iyi. Kana chiti siyai chihure hatitambi, nekuti Mwari vari kuti tizai upombwe. Jacob anoti resist the devil and he will flee away from you. Tiza ichoita zvokusunduka chaiko chaiko, ramba wakaipa iye achatiza. Zvino vamwe hamurambi. Now anotaura iye Pauro kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya15 kuti hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yopombwe here? Iyo kuti haisha kwete. Ndo zvaanoreva pavhesi ya16 mukaramba muchidzikana ndimeme. Hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe wava vomuviri mumwe chete here? Nekuti iye anoti ava vaviri vachava nyama imwe chete, asi kana anenge asanganiswa naShe wava mweya mumwe chete. Saka kana wanogona kutiza manje waziva kuti chandiri kutiza ichimweya weshina. Ino vamwe venyu moti dzawira mutsvanda unotohorera so. Saka variko vakadzi vaPortifa vakawanda chaizvo vari mudzimba zvaizvo zvizvi. Uchitova munhu waMwari wotopinda mumba make wogara naye mumba make, iye wakanyangira kuti iwe upinde maari. Wotochera kuti mweya uri maari ndeupi? Vamwe ndo vanouyawo machechi vachiuya vachikotama kumberi izvoti kwai ndakafigwa. Hamuzivi kuti ndakafigwa here? Now Paul achitaura mashoko ake ari kuti hamuzivi kuti asanganiswa nemhombwe iye wava mhombwewo here. Ndosaka muchiona iyo edzi yakati kuuya haipouyi paropa ruzhinji, inouya ipapo paunenge muchida, ipapo pawakabuda napo ndo paunongofa napo. Nokuti kana muchiona vakadzi vanenge vakazora madhiprizonawa
mazifuta aya anovatsvukisa aya, misoro yevana vevanhu inotenderera kwazvo. Agofunga kuti yashuwa handigonzi ini ndarega kupinda umu. Ivo vachiona kuti inini 1 mari ndinayo, 2 motokari chaicho yekuti ndinogona kudhaivha ndoenda kure kwandisingavonekwi, ndondotsvaga lodge ndovanda, ndongozvipigwa 2 minutes, ndotosevenzesa mari yandamboti kuna mai, mari yekusava hamuna, ndonakigwa uko. Now uyo anenge achiita zvake basa rake rechihure, uyo mweya unenge uri paari uyu, paari achitoda udzikinuro yaMwari. Now ndo vamwe vazhinji vakadzi vaPortifa, but vakadzi vaPortifa havambofamba vachitengesa mbiri. Pane mahuri ayo anotoziva kuti uyu mweya, but pane vamwe vanenge vakatovanda vari mudzimba so, kunge vasande, kunge vanhu vakarurama so. Now zvose izvo 1 John chapter 4 pavhesi ya 1 anotaura kuti pavhesi ya 2, ndinonamata kuti muve munonamata, muve munokumbira mweya wokunzvera, nekuti vaprofita venhema vakaburikira panyika ino. Havasiri vaprofita chete, pane vamwe vaprofita vanogona kutokuvuka so, vagokuudza mashoko aunotoda kuti upinde maari, iwo ushayiwa zano. So nyaya yatiri kubata iyo pamusoro pemiviri iri kutaurwa kuna 1 Corinthians chapter 6 kubva pavhesi ya 15. Musoro weshoko mukaverenga handiri kungokota, miviri yedu mitezo yaJesu Kristu. Mava pavhesi ya 15 kuti hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Zvino ndobvise here mutezo waKristu ndiite mitezo yeupombwe, ndobvise here mutezo mweya mutsvene mandiri kuti ndinohura. Pauro oti kwete, nemakei ko hamuzivi here imi kuti akasanganiswa nemhombwe wasanganiswa nehure, iye wanovavo hure vasanganiswa nemhombwe wava nyama imwe chete, nekuti shoko ndozvarinoreva, asi asanganiswa naShe wava mweya mumwe chete naye. Pavhesi ya 18, tizai upombwe, ndo zvakaita murume anonzi Josefa. Tizai upombwe. Hatichindai zviri mai kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya 1. Now kuti uve unogona kutiza upombwe, une ma-attributes, une zvinhu zvaunenge unofanirwa kuva wakaita uve uri. Havasiri vose vanongotizazvo, nekuti anotiza ndiye anohla mutemo. Nekuti bhuku yangotaura kuna vaRoma chapter 5 pavhesi ya 20 kuti mutemo wakauya kuti kudarika kuwande, asi zvivi zvakawanda, nyasha dzakawanda nekudarikidza. Saka the law is an accuser. Mutemo haukuna anogona kumubvisa patiri. Mukada kuna Zechariah chapter 3 kubva pavhesi ya 1, Joshua muprista mukuru, kwete uyu wananchiweka kuna Joshua chapter 2, uyu wanga ari muprista muimba yaMwari. Zechariah muprofita akataridzwa, Joshua muprista mukuru anga akapfeka nguo dzakasviba, ndokuenda pachigaro chemutsa. Now Satan ndokuuya ari mudzivisi, akauya akamira kurudyi. Zechariah akataura mumweya akati, iwe Satani, wauya kuzosona Jerusalemu here? Jerusalemu ndo nyama yako, ndo muviri wako. Wauya kuzosona Jerusalemu here? Kuya kuti wauya kuzoda kuzonyadzisa nekumhudza miviri here wetemberi iyi? Zvino kwazvo iwe wakarambwa, wakatukwa. Akati mapfekedza munhu uyu nguo dzakasviba, bvisei nguo dzakasviba paari. Hamuzivi here kuti chitsika chakabvutwa mumoto? Ndoya muri kuwairi kutaurwa iyi naPauro kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 15. Yaari kukota kuti hamuzivi kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here. Zvino ndobvisa mutezo waKristu ndiite upombwe here. Saka purity, kuchena, kunofanira kuva kwatiri. Pauro kuti hatigoni kudero. Nemakei nekuda kuti takafa muzvivi kuna vaRoma chapter 6 pavhesi ya 1. Hamuzivi kuti takafa muzvivi here? Toramba tiri muzvivi here kuti nyasha dziwande? vaRoma chapter 6 pavhesi ya 1. Toramba tichihura here nekuti Mwari vakauya vakazotifira? Tongoziva kuti nyasha dzakauya dzikadurugwa nebhakosi, hatihure zvedu. Mwari voti haishe kwete, hazvidero izvozvo, hatikarambi tichihurazvo. Nekuti kana tahura, watiri kusaridza kana kuti watoda kuti tipe simba iroro ndiani? Unofanira kupinda matiri, angavani. Tatoita substitution by elimination, tatodzura so. Izvo uchitoparidzirwa kudai unototsamwa kuti vanozvireverei. Iyo mweya uyo kuti unotosindimara moyo nenyaya yekuti unooma musoro wako, haudi kuti uwe shoko raMwari, ndo mweya watiri kuda kuti tibvise mauri. Mweya unogona kukubata, nokuti
kuna Jakobo chapter 2 pavhesi ya10, kana munhu akatadza murayo umwe chete wava nemhosva kune ose. Kana ukaona uchiramba kugamuchira shoko raMwari so, kana uchiva uchingoya uchingosora kana vanhu vaMwari so, Jesu vakazvipupurawo kuna Matthew, vakazvitaura Matthew chapter 10 kuti endai mukati medzimba dzavo, indai munosiya rugare. Now kana anenge asina kukugamuchirai kuna Matthew chapter 10 pavhesi ya8, anenge asina kugamuchirai izvo akataura kuti ndazodza ndakupai simba inomupava, indai muwapa mahara pavhesi ya11, 12, 13 kuna na16 uku. Kana anenge asina kugamuchirai, zuzai tsoka dzenyu muende. Now vanhu ivava vachatongwa, ende kutongwa kwavo zvichadarika zvakaitika panguva yeSodhoma neGomora. Zvino kana uchidziwa kana warega kugamuchira shoko raMwari kumunhu waMwari, uchatongwa kudarika ngochani. Wagonei? Chawagona chiya? Chawagona hapana jere rebhindura. Saka tichikupupurira shoko iri, toda kuti mweya wako iwe uzorodzwe murugare kana Kristu auya kuzotora vatsvene vake. Nekuti muchamuona mukomana, izvo muchamuona izvi ndakakuudzai, muchamuona uya oisa rutsoka rwake pagomo reMorifi. Ipo paakadzika napo paBethel ndo paanouya. Kati Mobile City uya ovhenekera gungwa nemudibwa. Now muchionekwa manje machinjwa mava nemudibwa hwaMwari kuna zvakazarwa chapter 15 uko. The glittering sea. Ravhenekegwa manje neMercy City. Muchimuona manje mukomana kuti ndaikuudzai, kana magona kukunda chikara, machengeta mutemo, makuimba guyo gwaMozisi mutemo, guyo gwegwayana pamuchinjikwa, makuita dhamburi remudibwa, makuita nhunga makore, force of gravity isina simba. Ndakuudzai kuti ndo zvandakakuparidzirai izvi, zvandai kuti tizai chivi. Ndokuudzai kuti ndo paya apo pamagadhala pakabvutswa mweya 7 pamagadhala yomukadzi ainzi Mary Magadalena, 7 pamagadhala. Ndokuudzai ndo pandai kuparidzirai apo, kana wagona kuchengeta shoko iri. But kana waramba, there's nothing we can do. Hatazvotogona kuita newesu. Bhuku yangu tsanangura kuti kutongwa zvakunononoka, vanakomana vanhu vanosimbirira kuita mabasa asakarurama. Saka tizai upombwe, chiwai kutiza kwakaita murume. But kuti utize, unofanira kuva une ma-attributes zvinotaridzwa kuti uri munhu anotya Mwari. Verengai mai kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya1. Mungu wachete kuti haugoni kutiza kana uchidawo mauri. Anotiza ndiye anenge akakwana muna Mwari, uye akatokwanisa nechekare. Izvo tiri kuparidzira kuti chero uchida kuti utize, tanga watendeuka. Uye Mwari vanoti kuna mabasa apostle chapter 17 pavhesi ya30, Mwari vakaregerera havo nguva yekusaziva, asi vanorayira vanhu vose vose pasi rose rose kuti vatendeuke, kusanganisira iwe, kusanganisira iwe unoririrwa shoko iri. But ngatichiwa mabasa kutiza upombwe, tangobata apa, tangoirwa pamusoro, tangoti vahwisise kuti iye wakatiza. Now uye matiziro akaita, uye katiziro kaakaita, vazive kuti kutiza uku Mwari vanototi tizai upombwe. Ndino vamwe kana angoona magaro aya anenge akafuridziwa nemaapetito, aya mazipiritsi aya anomwiwa nevakadzi, vazora madhiprizona, vamwe kuda ndo vakazvagwa kungasati kuda anga akazvagwa akadini kuoda kuchinja, motora mambi enyu, macutane enyu, manevhia enyu muchizora. Vamwe kutotiza kwaizvo varume, ondoita chihure uruko, murume haatozvizivi, kana kuti murume ozviziva ungoti ndikagodi. Iwe unoona sekuti wakangwara so, oramba uine mano mamwe ayekuuya uchingoreva nhema, uye wotoda kutowisa vamwe vanhu nemweya wohure uri pauriwe. Nokuti ndo mweya wakaipa, haugoni kutambira chakanaka mweya wohure zvachose, unotorapa so. Ende unenge watoona kuti apa ndo pandoda kuwisa chaipo chaipo. Mukadzi waPortifa, palipo vakadzi vaPortifa so vanoshiya kuti zvinotodini. Mangwana chaparidza pamusoro paMary Magadalena, mweya 7 yakabviswa pamagadhala, kusungunurwa kweanotenda pachihure. Pane vamwe vasingatendi, ugotomuudza kuti bvisa mukadzi waPortifa, mweya womukadzi waPortifa maari anotochinja, agogoda kutokutsvagira nyaya. Ukatogara chaiko mumba mako anogona kutsvaga mamwe mano ekuti uwe.
vakawanda vanhu vaMwari. Uyu wanga ari munhu waMwari, wanga ari muimba yaMwari yaakanga aiswa naMwari, kuti Potifa wakachinjiwa naMwari kuti achengete muranda waMwari. Saka Mwari vanokuisai pakati pevakadzi vaPotifa zvikuru savarume. Muwisi wamanje nekuti anenge akatema, anenge akatomaka so kuti hapabudi. Ndokasaka chenjera chaiko chapo pabudi uchiwapora achiti tizai upombwe. Kutotiza chaiko chaiko. Handei mai tiverenge ndima iyo. Chimizikai zvenyu mai. Kuna Genesis chapter 39 kubva verse ya 1. Mungoverenga musoro shoko unozipa chete. Handei zvedu mai apa tatichingodzidzisa takuda kuchipinda pandima. Nasitoda kuti bate ndima inokasika tipedze chichikari chitibve. Genesis chapter 39 verse ya 1. Wawapere mudikani. Amen apostle. Hallelujah. Ndoda kuti uverenge zvakatsetseka mukadzi wangu distinctly. Chirungu chedu icho kumasvingo tochitaura zvakanyanya. Distinctly zvakatsetseka. Verenga zvako. Uwe chete musoro weshoko. Wemurume watiri kutaura nezvake Josefa. Verengai zvenyu mai. Genesis 39. Hey. Vhesi ya 1. Hongu. Musoro weshoko. Josefa nomukadzi waPotifari. Waiwa here. Ndo pane nyaya apa. Muranda waMwari kana kuti varanda vaMwari nemahure. Ndo pane nyaya nhasi apa. Muranda waMwari kana kuti varanda vaMwari nehure chairo rinotoita fanika harisi hure kuzhoko asi riri hure. Na rinogona kuita mamwe mano rigokuchinjira mastatement rigokuchinjira kakatauriro. Ugotoshaya kuti zvabvepi izvi. Agoto murume agoita muranda so mumba. Iri achitotungamira so. Murume agoya agokuteerera iyewe. Nokuti mweya wemukadzi waPotifa uri mauri. Agotoita muranda so murume uchitohura so. Taipoona rimwe drama raparafini rainzi Madirativhange. Now, pane vamwe mai vaiekta kwazvo. Vachitoenda kuSouth Africa kuJonuko. Vachitoita basa rekuti kutounza maboyfriend pamba. Idrama rataiona. Izvaidzidziso yekuti iwewe kana ukaribata shoko iri ugone kuziva kuti uri mukadzi tiza mweya womukadzi waPotifa wokufeva. Ino ipapo kana vaona kuti tapuwa mukana varume vanogona kuti aisa hatifambi zvedu hatina kwatinoita indai zvedu. Indai yenyu kwamunoinda. Iwo ndo paunoti zvaiwana ngwarata. Pamwe murume akamboita zvakaipako. Iwo tindoda kudzoserawo. Nokuti ndotsika yavo. Mweya womukadzi waPotifa mweya wohure. Obata so munhu. Mukadzi oshaya kuti murume oshaya kuti ondowisa urombo. Onzi nyarara imi. Zvika mukada ndogona kubuda pana patarisai kuti ndakatenga imba mutakaisa mastedu kana ngobuda munorusa. Ndo zvavako mazuva ano. Nawo kurusa kwekusina basa murume oti saka ndotangira papi ndoita benzi here. Nokuti kana iye wati handichadi saka ndozodii. Na uchibata manje murume kumutenderedza so kumuita benzi. Murume opedzisira ashayiwa kana rufaro. Haachatombogoni zvachose kana kusungunuka ari mumba make. Chose chataugwa wotonzi handizvozvo. Na vamwe ndivavo vamwe ndogona kuti hatichadi zvachose kuonai zvachose agobheja kuti kana kuda kuonai kana panhova handichadi. Kuramba chaiko kubata nemurume. Na zvakawanda zvinoita kuti vanhu varega kubata nevarume. Asi kuti kana mweya umwe wakubata. Na variko vanhu vakawanda vari kutadza kusungunurwa naMwari. Varume chaivo vanotoda Mwari. Uchiwa kuna Ezekiel chapter 13. Baba vhesi ya 28 kuti makarwadza 22 makarwadza mweya wandisingafanira kurwadzisa. Now Ezekiel achitaura mashoko awo wanga asingatambi nokuti pane zvakatoitiwa. Rekatiibate ndima iyoyo. Ezekiel musati mabata ndima iyi mama yaGenesis tingoibata ndima iyoyo tigopinda panyaya yaGenesis tichibata nyaya zvakanaka. Nokuti pane vamwe vanotorwadzisa so varume vavo so. Murume agotobva pamberi paMwari kuti ndogona matichi. Umwe utongozoti aregai ngonamata todini. Ichita basa ukuro kundotora kana mupfuwira kuuya uchihanya murume wako kuti murume wako ashayiwe simba. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Wawapere mukadzi wangu. Wawapere mukadzi wangu. Ezekiel chapter 13 verse
ya22. Ndoda kuti uverenge ndima iyo zvakatsetseka mukadzi wangu distinctly, tigozodzoka pandima yatati tiverenge ndima yaGenesis chapter 39 kubva pavhesi ya1. Tifambe nendima iyi zvakatsetseka zvedu distinctly. Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi ya22. Ezekiel 13 kubva pavhesi ya22. Tanga zvako pabva pavhesi ya21 kana tanga pavhesi yapa20 mukadzi wangu. Pavhesi ya20 ndokuti ndo Mwari vanotaura ava kuti vazive kuti ndimwari. Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi ya20. Ngoverenga zvako vhesi kusvika pavhesi ya20. Musoro shoko ripa vaprofita venhema. Nokuti uko munoenda uko mondokuzha mishonga yenyu yekutora kuti hure. Verengai mayande Pavhesi ya20. Naizvozvo zvanzi naJehovha, tarirai ndine mhaka nezvifukidzo zvenyu zvamunovhima nazvo mweya yevanhu seshiri. Ndichazvivharira pamaoko enyu, ndicharegedza mweya iyo, mweya munovhima seshiri. Pavhesi ya21. Pavhesi 21. Nemicheka yenyu ndichaibvarurawo, ndirwire vanhu vangu pamaoko enyu, varege kuzova mumaoko enyu kuti muvavhime. Wazviona manje handei? Zvino chiziva kuti ndini Jehovha. Very good. Pavhesi ya22. Pavhesi ya22. Ndianachida chacho. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wawakarurama. Wazviwisisa manje? Vakawanda vakarurama so varwadziswa mwoyo nemweya womukadzi waPortifa, chihure. Nokuti wese anotoita hakuna munhu anoita chimwe chinhu asina mweya unomusunda. Kuti uite overpower murume une mweya uri mauri. Zvakazarwa chapter 19 pavhesi ya20. Akatodonha chaiko nechiso chake kuti amunamati mutumwa. Joni riri bofa achiona mutumwa waMwari. Mutumwa akati sumuka mhaniwe, ndongori muranda pamwe chete newe. Iwe chaunofanira kungoenda chete namata Mwari vari kudenga uko, nehama dzose dzinobata kupupura kwaJesu. Nekuti kupupura kwaJesu ndo mweya wokuprofita mweya yedu. Saka usaramba uchindinamata ini. Saka vaya vanozopota murume manje agwavaira manje oshayiwa zano nemano paita mweya wa mukadzi waPortifa. Ndosaka uchiwa Mwari vachitaura kuti nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wakarurama. Handei mai mukadini? Wandisina kuchemedza. Mukasimbisa maoko owakaipa kuti arege kudzoka panzira yake yakaipa. Wazviona manje? Aponeswe. Varume havachadomboti kunonamata kuti kwamunoenda kumachechi kwacho, kana muchiita machechi ekuti imi munotora vakadzi vevanhu muchivaita vakadzi venyu, muri imi bishop. Mukadzi wangu inini wakatotogwa nemi, saka ndomutorere chii? Iye mwati munhu waMwari, kuti ndimuti munhu waMwari pamberi pangu, handimutori ini, handitendi nezvake. Vanhu havachagoni kutendeuka nemweya womukadzi waPortifa. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wakarurama wandisina kuchemedza, mukasimbisa mavoko ewakaipa kuti arege kudzoka panzira yake yakaipa, aponeswe. Now pavhesi ya23 naizvozvo. Pavhesi ya23. Naizvozvo hamuchazooni zvezviratidzo zvinonyengera. Izvo zvokuti unenge uchitora mishonga uchienda kuna mbuya vako, uchienda kumuprofita wako kuti uye upfuhwire murume wako. Iyo ndo yatakupedza nhasiko zvino izvizvi. Uchahwa manje yatichaverenga kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya1. Nokuti apa tapasimba pamusoro pemurume anotambudziwa nemweya woufewe womukadzi waPortifa. Saka apa tauya kuzobvuta mweya iyoyo, ende hauchafi zvachose wamugangira murume yeye. Zvemano vako kuti unogona kunotakana nevana vashanu, vaviri vana kuzhoko uchichengetesa murume, vana vasiri vako, iyo tauya kuzoparadza manje mweya womukadzi waPortifa. Saka Mwari vauya kuzobvuta manje. Izvo chitova zvako unotoziva kuti mweya uyoyo kana watoparidzirwa vhangeri rangotopinda mukati mehana yako, chitoziva kuti zvapera. Ende kana zvarega kupera unonotongwa. Ende genda rakatokumirira kuti rikugoche. Ende ndo richakugocha chaiko chaiko, kwete zvokumbotamba zviya zvokufungidza kuti tiri kutaura zvisiri izvo. Tiri kutaura chaizvo uye zvomene. Uye zvichavapo. Hatiparidzi vhangeri rokuti iwe tikubudze zvisiripo zvesuko utopenga here izvo. Isi takazodzwa naMwari kuti pupure vhangeri rekuti vanhu vaende kudenga. Ndatini tauya kuzobvuta mweya wewa unotambudza iwe.
Wakarovegwa nhema wangu mukadzi waPortifa muchawa. Murume muPortifa akaregwa nhema nemukadzi wake. Munoruka nhema so. Mahure ane mweya waPortifa. Vakadzi vakatopiswa pfuma, vakagariswa pasi apa kuti garai apa. Wava mukadzi wangu. Rikaita hure remakokoso. Ugonyonganisa nerudzi, nechinyi, nehama, nevanhu vaMwari vose. Mweya weuhure womukadzi waPortifa. Apa tauya manje kuzokuvudza declaration. Kawa kuna zvakazarwa chapter 20 uko pavhesi 11 kutongwa kwokupedzisira ndinoida ndimaiyo. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye akanga akagarapo pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Uchiwa kuna Matthew 24 pavhesi ya 34 kuti rudzi uku hakungadariki kusvika zvose zvandakaita zvadarika. Denga nenyika zvichapfuura asi shoko randakataura hariperi. Iro shoko rawakawa ndiro rinokutonga. Chitemesa vanhu musoro so uri mukadzi waPortifa. Uchindochinja so mastatement, uchawa mastatement akachinja. Ngatiti tange kuroira pamusoro tange takudzidzisa tigozoiparidza. Tipatoparidza mharidzi tapedza kuti chai. Ukaramba uchita wongoziva kuti itokuziva maitiro ako. Ende munamato wedu kuti uyu kana ramba achita Mwari chiita isimba rira makaita 1 Kings chapter 22 pavhesi 18. Chiitai hondo dzenyu dzokudenga dzigare kuchigaro cheushe. Achiparadziwa saAb wakaramba kuteerera. Kana achiramba aine mweya uyo wemukadzi waPortifa semaparadzira amakaita Jezebel kuna 2 Kings chapter 9 baba vhesi ya 28. Paradzai. Vari Mwari vanozviita kuti izvi Mwari takupai inyaya yenyu kwete kutoita back to sender haisati deriso. Tinongoti Mwari tilai nebenziri. Tilai nemhomhei. Anotemesa vanhu musoro ago kuchinja mastatement. Mwari vaitaura kuti zvino ndakaona Joala indi zvino ndakaona chigaro cheushe chikuru chichena naiye akanga akagarapo pamusoro pacho. Nyika nedenga zvikatiza pamberi pake. Zvikasawanikwa nzvimbo zvachose nokuti kutenga kwatanga manje. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru. Iye anga asati afa achiona izvi kuti iwewe usati wafa chero ukazofa na uchawanikwa mukuonekwa kwakaitwa nemurume anonzi John riri bofu pachipono chePatmos ari mumweya. Izvo munofunga kuti pamwe muchitoita zvimwe zvinhu so muchiita tsoro dzenyu vakadzi vaPortifa. Mweya womukadzi waPortifa munofunga kuti hationi. Gwina kose kuwagwina wabata ichi wagwina uchifunga kuti wakangwara hauna kungwara. Mweya womukadzi waPortifa, mweya woufeve. Kana wakubata so unodzivanisa vanhu vose. Nemumusha vanotokoza kuti mai iya inonetsa. Iye anonetsa haana chakanaka. Kwa murume anonzi Jehu achivhunza kuti kune rugare here wezimuri wakauraya vatenzi vako. Iye wanga azvipenda manje azvizora pavhesi ya 30 azvizora. Jezebel 2 Kings chapter 9 pavhesi ya 30 azvizora azvipenda. Kati haso right manje Jehu ndoda kuti tichipinde maari. Uchiwa takaiparidza pamusoro pe mweya waJezebel. Ndo last sermon yatakaparidza. Uri mweya woufeve Jezebel. Tikaparidza mweya woufeve David naBathsheba. Nhasi tiri kuparidza mweya woufeve mukadzi waPortifa. Urimo mudzimba. Chivaona so uchifunga kuti vari right izvi havana kugara zvakanaka. Papo ndakaona vakafa vaduku navakuru vambire pamberi pechigaro cheushe chemutsa bhuku dzikazarurwa neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa nekuti pane mabhuku achazarurwa ekutongwa neeupenyu. Kwa murume anonzi John kuna John chapter 5 pavhesi ya 28 musashamisika neizvi nekuti vose varere muguru wamo vachamutswa. Vamwe vachamukira muupenyu kusingaperi. Vakaita zvakanaka vachamukira upenyu kusingaperi. Vakaita zvakaipa vachamukira kumhudzwa nekusorwa nekutongwa. Uchireva so nhema nokuti mukadzi waPortifa anopretenda kunge hapana zvaitika ipo pane zvaitika. Kunge hapana zvimwe zvambotofamba kana agotorevera murume wake nhema agomudzora. Nokuti musafunga kuti mukadzi waPortifa paida kuhura apa waida kuzoudza murume wako kuti ndahura wanga asingadero. Ndizvo zvavanongoita izvozvo. Amen.
Kana vatongohura haakuudzi murume, iye anongotambudza mweya womurume wamuvhima manje. Asi uri kuhwamwari vanga vachitaura kuna Ezekiel chapter 30 pavhesi ya 20 kuti nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wakarurama. Murume is a special man, anotozvininipisa. Iwo ndo paunoyomisa mupfuwira manje wandouka kuti uhure. Wamuzvarira mazi vana vegomba moti gomba rina mwana. Mweya womukadzi waPortifa. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wakarurama. Wanisina kuchemedza mukasimbisa mavoko owakaipa. Havachadi vanhu kunamata vachiti atogona mate chinyi ivo vakadzi vedu ari mahure. Kuti pana vamwe vari mondoziva kuti mukadzi wangu anohura. Muri tinokuudza zvataura zviita mukadzi hamusandiudze. Izvo wotoziva kuti ndingadzidigwa futi rimwe ronda tongoziva ngaangopedza ikoko. Muimba hamuchisina novo. Hoya oshandura manje murume rava bhora. Haachagoni kana kutendeka manje. Woparidzirwa shoko vanga vachiparidza, tingarega kuriparidza iyo yakanyogwa ndima dzacho. Ndo ndima dzako dzaunofanira kuti uwe. Uri Joni, uri muBritain, uri kuAmerica, uri muZimbabwe, uri kupi kose kwauri. Mweya womukadzi waPortifa ngaubude mauri nezita raJesu. Nokuti haungofambi nechihure chete, unofamba nemanyepo, ugofamba nekuronga nhema, ugofamba nekunenera vanhu zvavasina kuita. Chiti wakangwara so. Ipapo ndakaona vaduku vose vachiuya pachigaro cheushaya, vaduku nevakuru, bhuku dzikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvavakanga zvakanyorwa mubhuku, sezvavakanga vakabata. Hautongwe nezvavasina kuita, zvawakaita. Gungwa rikabudisawo vakafa vakanga vari mariri norufu neHadhesi. Ivo vatochema chiti vafa. Ivo unofungidza kuti vose vanofa. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vasingatombozivi kwazvo. Vanofunga kuti pangu kuchengetedzwa naMwari kungwara kwavo. Vagotoda kuita unhubu nekungwara kwavo ikoko. Votoona fanike utera hwoumwe munhu uchiwapora chiti ndine munzwa uri mukati menyama yangu. Katatu ndakavhunza Mwari vakati nyasha dzangu dzakakukwanira. Anotoseka utera hwoumwe munhu. Iye asingazivi kuti iye ndiye anotoda rudzikiro kudarika waanoseka. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Mweya wehufeve, mweya womukadzi waPortifa. Hedhesi ikabudisawo vakanga vakafa. Now, vari mai mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvikakandikwa mukati medziva remoto. Ndihwo rufu rwechipiri, ndihwo dziva remoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu, mweya womukadzi waPortifa, iwe mukadzi waPortifa, akakandikwa mukati medziva. Munotoshungurudzwa so vanhu vaMwari so. Chindai zvenyu mai muibate. Kuna Genesis tichiibata manje. Apa tavadzidzisa aziva. Wava prepared now. Heyo ndima uchiwa manje. Nekuti tikasakudzidzisa tikangokuparidzira kuti vangotanga kungotiparidzira toda kutanga takudzidzisa tozochikuparidzira manje zvaakaita. Mweya womukadzi waPortifa, chihure chabata mudzimba umo. Chikafanika wakangwara kwazvo nokuchinja. Verengai mai Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya1. Verengai zvenyu zvakatsetseka distinctly, tichienda ndima nendima tiwe mashoko aMwari anozipa. Inondifadza ndima iyoyo. Verenga zvako mukadzi wangu, verenga mudikani wangu. Genesis 39 kubva pavhesi 1. Verenga zvako. Josefa wakanga aburutsirwa Ijipita. Potifari guta raFaro mukuru wavarindi muIjipita akamutenga pamavoko avashumairi vakanga vamuburutsira Ijipita. Pavhesi 2, Jehovha zvino wakanga ana Josefa akaramba achikwirira, akagaramba matenzi wake muIjipita. Ndo zvinongoita vanhu vaMwari vamwe vanotopinda mudzimba dzevana vaMwari vanenge vaine mweya yemukadzi waPortifa. Unotouya utoropafadzwa so muranda waMwari auya, but ugozongotodzvenga so semvuri. Saka murume uyu achibva munyika yeIjipita, achibva munyika yababa vake yaanga achigara, achizotengesewa. Now abva kuIsraeri achitengesewa kumaEgyptians. Wakanga aine mweya mutsvene waMwari.
waitotaura naye. Saka mai vachiti Josefa akanga aburutsirwa Ijipita. Now Potifa guta raFaro muranda mukuru wavarindi muIjipita akamutenga pamavoko emaishmaeri nekuti ndoko akanga atengesewa. Vakanga vamuburutsira Ijipita. Jehovha zvino akanga aina Josefa akaramba achikwirira akagara muimba yavatenzi vake muIjipita. Saka ugoni kubvisa mweya waMwari uri pavaranda vaMwari. Na izvo tichikuparadzira kuita kuti uwisise kuti iwo mweya wacho ndo uri pamusoro pedu kuti wakatiparidza kuti wakatizodza kuti paridze ivhangeri kuvarombo uye tive kuzodzikinwa avo vakatapwa tichisunudza mapofu. Saka mweya womukadzi waPotifa achiwa zvose izvi anenge achironda so. Nokuti unowa kuna 1 Peter chapter 5 pavhesi ya8 kuti mudzivisi wako Diablos ari kufamba seshumba inodzova kunge shumba iyo isiri shumba so. Munobwezesewa so nemahure vane mweya waPotifa so. Mugotendedzwa musoro mugoti mai we iye agotobheja kuti sendimsatombotamba nini ndine simba rakatoza rakakanda remurume ndinogona kukuwisa ukandowira uko. Mugotokikiridzana chai uri munhu waMwari chai. Ndo panoona vamwe vanhu vazhinji vachirogwa neshamu manje. Iwocho washoko raMwari chitaura kuna mapisarema chapter 105 pavhesi ya 15. Touch not my anointed ones. Musabata vazodzwa vangu. Do no harm to my prophets. Musava mune chimwe chinhu chamunoita kuti muvakuvadze. Kutoenda gumi rakadla vaviri chaiko chaiko kutomburudzana so. Togwisana nemuranda waMwari. Mweya womukadzi waPotifa. Handei zvedu mai. Mama pavhesi ya 3. No pavhesi ya 1 yamakati akamutenga pamavoko amaishmaeri vakanga vamuburutsira Ijipiti. Jehovha zvino akanga aina Jehovha zvino akanga aina Josefa. Havasiyi Mwari varanda vavo izvozvo zvizivei. Handei mai. Pavhesi ya 3. Akanga aina Jehovha akaramba achikwirira akagara pamatenzi vake muIjiptian. Ndio mama pavhesi ya 2 chida pavhesi ya 3 mai. Pavhesi ya 3. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye. Doa. Uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaakaita namaoko ake. Izvo zvinotoonekwa pavaranda vaMwari izvo. Nekuti mukadzi waPotifa chaanenge achida kutarisa ndechekuti ada kuona kuti iye wacho anonzi wakazodzwa here. Saka Jehovha vanozvitadzisa pamavoko ako iwe hure iwe une mweya womukadzi waPotifa. Vakazvitaridza zvese zvakanaka. Handei mai. Pavhesi ya 4. Josefa akaona nyasha kwaari akamubatira iye akamuita mutariri weimba yake. Doa. Handei. Zvose zvaakanga anazvo. Zvose zvaakanga anazvo akazvisa pamaoko ake. Very good. Pavhesi 5. Zvinokubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake nozvose zvakanga anazvo Jehovha akaropafadza imba yomuIjipita nekuda kwaJosefa. Very good. Handei. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvakanga anazvo mumba nokumunda. Wazivisa manje. Handei. Pavhesi 6. Waisisa zvose zvakanga anazvo pamaoko aJosefa. Iye anaye haizarangarira chinhu asi zvokutya zvake zvoga. Zvino Josefa akanga asi zvokuziva zvake zvoga. Hande kureva kuti iye pachake achitosiyirwa mumba umu achidzichigara Josefa. Murume waitobuda, murume wotoinda kubasa. Now achiinda kubasa aitosevenza nekuti wakanga ari mukuru wemurindi weimba yaPotifa. Saka zvose izvi zvakaiswa pamusoro pake akadzichitarira. Naizvo manje mweya womukadzi waPotifa waona Josefa akati that's all right. Zvose izvi zvaiswa pamusoro pake iye ari anenge achitokwezva kuti baba uyu anogona kwazvo. Dai mamusoredza padhuze. Uyu dai marega kumubvisa pamberi penyu. Nekuti kama mukabvisa pamberi penyu nebhizinisi remunomupa ringaparara uye nezvo zvamunofanira kuti muite hazvingabudi. Izvo mweya uri maari hauna kunaka.
mweya uri mukati maari ndewekuparadza. Now, chiva chakawanda mukati memashizha kuti kachangobura so a rattle snake, you know, pa yakurova, the most venomous snake, rattle snake. Rovambira yes, but rattle snake ine poison inogwadza, inovanda mushizha so. Now unogona kutofamba ukasaitsika ikurumi. Chiva, rattle snake. Ndo zvakaita mweya womukadzi waPortifa. Unofunga sokuti nyoka yairumikana nekuti hauna kuitsika. Ende kana chifamba haifambi zvokumanya, inofamba zvishoma nediviso but ingoitsika chete uone. Na waitanga kana kuti wadunura kuti eya iyi nyoka woda kuitsika kana kuirova, ndo paunoona kuti amuwirirani. Saka varipo vakadzi vane mweya yemukadzi waPortifa so. Nokuti akagara so unotofunga sokuti izvezvo kangamwa yavaiti izvozvo. Nokuti zvose zvaakanga achikuridzigwa izvi haana kunge aziva chiri kuuya, chava kuda kuwa chiri kuuya icho. Wairedzewa sevanoredza so hove. Izvo mweya waMwari wakanga uri pamusoro pemurume anonzi Josefa. But murume uyu anonzi Portifa haana chaaiziva baba vangu. Uye vachitonzi vari mubedroom yami havakwiridzirei ava havana zvavanogona kuita. Kana vakachena. Iyo mukadzi waPortifa manje ndiye anenge achitoti mukasa hazvitomboiti. Imo machechi aparara manje nemweya womukadzi waPortifa. Anotowisa so mufundisi. Iye ndiye anenge ari the most powerful giver mumba maMwari. Patiriri hure ramakoko. Achidhomoresa chaizvo mbiri wake zvaurusha kuti ko zvino ingava nyikavo here zvokwadi kuti makawanikwa. Saka Jehovha zvino akanga aina Jehovha akanga aina Josefa, I beg your pardon. Akaramba achikwirira akagara mumba matenzi wake muIjipiti. Tenzi wake akaona kuti Jehovha anaye uye kuti Jehovha akafambisa zvakanaka zvose zvaaita namaboka ake. Josefa akawana nyasha kwaari. Akamuita mubatiri, iye akamuita mutariri weimba yake. Now, zvose zvaakanga ainazvo akazvisa pamaboko ake. Nekuti munhu anga ana Mwari uyu. But paita manje mweya wemukadzi waPortifa wechihure. Mwari vachitomira so vachitoti that's all right. Uyu murandate wangu izvo vaitoziva havo Mwari kuti there's a restless snake yakanga iri mumba. Muranda wangu wauya kuti azoratidza simba mukati meIjipiti izvo. Mwari vakanga vatuma simba rokuti simba ravo rionekwe vabvise umambo hwanga hune munyika yeIjipiti. Umambo hwangova hwaMwari kwete hwavanhu. But the restless snake irimo. Saka vose varanda vaMwari vai vanenge vachida kuparidza shoko raMwari vazhinji vanowisiwa nemweya yechihure yevakadzi vaPortifa. Agouya so agoita fanike munhu kwaye. Wogozwa rimwe rangokandiwa so kuti ko marikanda seikwe. Koko zvauya sei? Izvo Mwari ndipo vakati iwe kana uriwo muranda wangu Apostle Michael Gabriel Prince kunyange mudzimai wako musabata WhatsApp. Nekuti inongouya so iri nudu. Asina nguvo so sorry yanga iri yemurume wangu yanga isiri yenyu. But watoonazvo mweya womukadzi waPortifa. Sorry zvenyu handakumboziva. Makadini hani? Izvo usati ari kuti hani? Ndatarisva. Vakawanda chaizvo vamwe vana vanotouya vachidire kwandiri. But ndinotuka manje. Vana venyoka, vana vemhombwe. Ndiani akakuudzai kutiza kwokutsamwa kokunouya? Matthew chapter 3 verse 5. Rudzi kwakatukwa vana vemhombwe, vana venyoka, pakadzika pemwoyo ndo zvinotaura muromo. Matthew chapter 12 verse 34. Dziripo so nhumbu so dzakawanda uchifunga kuti havapo vakawanda so mweya wechihure womukadzi waPortifa. Now Josefa akawana nyasha kwaari muranda
iye waaisevenzera akawana nyasha kwazvo, akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga ainazvo akazvisa pasi pemaoko ake, izvo achitoronga. So mweya wechihure, sounoziva mweya wechihure unogona kutovhirikidza murume akasaona kuti ndine hure mumba, uye chero akazvibata agoshayiwa simba pazviri. So kuti zvino zvandabata ndodii, nokuti kana ndikabata ndikangoziva yapera, ndodini paupenyu hwangu. Pavhesi ya5 yamamwe mai vachikotawo vakati zvino kubva pakuitwa kwake mutariri wemba yake nozvose zvake zvanga ainazvo, Jehovha akaropafadza imba yomukadzi imba yomuEgyptian iye Potifa nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwanga kuri pamusoro pezvose zvaakanga ainazvo. Now mumba nekumunda waisiya zvose zvaakanga ainazvo pamavoko aJosefa, iye ainaye, asingachamusiyi manje kuti imi ndimi moga munofanira kuchigadzirisa musha wangu, ndimi moga munofanira kuti muchiona kuti vadla here vana, zvino zvandinounza mumba zvakakwana here, ndimi manje vandotrasta kuti muchimira. Mweya womukadzi waPotifa manje chiwa uchitevera achiona. So izvo ndiye anenge wakweredzei padhuze, wakuti achiitira kuredza. So vawanda vanhu vamwari vawisiwa nemweya womukadzi waPotifa. Ndo patoda kuti usvike manje iye ainaye haizarangarira chinhu, asi zvokudya zvake iye bedzi ndo zvaakangongorangarira Potifa, kuti kongodiwa sadza, uye nguva yandoda kudya ndongomuudza kuti kana vobika, uye kana munotenga maraisi, kana motenga mabhifi, iye munodya nyama idzi, kana motenga angava kana masoseji, ndo andongoda. Zvimwe zvose izvi itai zvenyu, muranda waMwari. Asi mweya womukadzi waPotifa uri kurisa chiwa manje. Mukadzi wavatenzi vake akatarira, so akaona kuti baba ava vakanaka pachiso. Nao baba ava zvokwadi kana nemuviri wavo wakandizipira, ndikarega kushandisa mukana uyu wokuti ndavakwiridzira, uye vaona kuti ivo vanaka manje, vakatengesewa vakauya iri nhapwa, nokuti vamwe varanda vaMwari patinonge tichipinzwa mudzimba dzevanhu vamwe vaMwari, dzimwe nguva unotopinda usina kana chinhu chingovo shurozo. Save to those who have been blessed. Sesu takaropafadzwa kudai hauzonyanya kutongwa, uye haugoni kupiwa simba remukadzi waPotifa. Tiri kutaura pamusoro pesimba remukadzi waPotifa, but anogona kukuwisa, agouya achikunyangira so like a rattlesnake. Kuna Genesis chapter 3 uku pavhesi ya6, pavhesi ya1 muchiwa kuti nyoka yakapiwa simba nemano akadarika mano emhuka dzose. Akauya akanyengera so mukadzi kuti nai ndizvo here kuti kwakanzi musadya michero yese yemunda save to that tree iri pakati pemunda wepakati, kungosiya kwomunda uyu muti uri pakati pemunda wepakati. Kadzi akati kwete, takadzisabata. Iye akati makai musabata nemhaka kwa takai tikangobata mamweni, takika bucket, tatila isu tafa. Kwa wavo munorevegwa nemaimi. Izvi ndozvo zvinozipa manje apa akakureverai nhema, nokuti kana mangodla apa anoziva kuti mafanana nemi naiye Mwari. Memangwara zvokuti memawa mashi mapfunde yokuti kana ichidla so zviyo inovanda pamusoro peshizha regreen, iyo riri regreen. So mazidhubhudhla akambouya nguva yekuma92 93 kukaita zhara hurusisa chaizvo, 91 92 93 kukaitika zhara hurusisa. Vanhu vakatanga kutora chibango chekinya uko vakava vati kurei vatisamukei vanoziva, ikava zhara tumbudhla raiti raipedza chibango kupedza kuti chai. Mwari vachirova vari Mwari vanozviitisa, vakaenda vamasvikiro vachindoridza ngoma. Mwari vakati mutamba imi, yana mvura ichanaya nekuda kwangu se zvakaita Elijah. Ati kuna Mwari, ndoda kuti mvura inaya nekuda kwangu adzinganisiwa nehure. Iyo mweya womukadzi waPotifa kabata rimwe hure ronzi Jezebel, ada mvura ndokuzonaya.
Saka Mwari vachiona kuti zidhumbudhla riya renga rakavanda riya riri pasi pepe, vanorega zvavo vari vanotuma mhashu idzodzo kuti ngadzive dzirove, nekuti nguva yauya Faro dzakauya mhashu, matacha akauya sematacha achiwinda mukati mesupu nezvimviyo achidya patafura nematacha. Faro achiomesa moyo, so achidzi tendera vana veIsraeri vabude munyika yako iyoyo wakabata senhapwa, akaramba. Ndozoita vamwe vane mweya wechihure kudai, mweya wemweya womukadzi waPortifa. Anoredza so munhu waMwari, kumuredza so kumuita munhu wake, agoredza nemurume, vagoredza nevanhu vaMwari, ende agoita syndicate. Anogona kutokutemesai musoro makawanda muri vanhu vaMwari. Ko Jezebel wakazviita shoko. 2 Kings chapter 9 kubva pavhesi ya 30. Kotoreka kuzvitaura zvakanyogwa here? Zvino shure kwaizvozvo mukadzi watenzi wake akatarira Josefa akati, vata neni, pinda mukati mandiri. Napo ndo pane ngozi manje, nekuti mawa kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 18 tiza upomwe. Apa manje mawa kuna Genesis chapter 39 pavhesi ya 7. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi watenzi wake akamutarira aona kuti baba ava ndofunga chero panhova havaneti. Baba vangu vanongokwera makwakwa awanda, havaexercise, vanongokwera vachingorinda, ndo mukuru wavarindi vachamanya here? Nokuti kana ari masoja chaiwo 1st battalion, masoja anomanya aya ndo vakaipa vaiva, ndo veground force. Kana vangonzi gorilla wolf i1st battalion ndo inokandiwa. Now macaptain aya anogona kuexercise, but kana vangu vakomanda in chief dumbu renge rava hwekwe kudai, haachagoni manje kana kuisa chigumwe chake musamba kasanyaka, haachagoni nokuti dumbu rakura yava hwekwe, haachagoni kumanyawo. Ndo zvaachaita baba vangu, baba Portifa. Apa manje aine muchinda ane mupiri wakanaka, chiso chake chakanaka, akati right, that's all right, baba ako wava kusina chunhu, pamwe nesikarudzi havachina kana mongo, iwe chiuya mandiri, upinde mandiri. Mano emweya weuhure, tikuparidza pamusoro pemweya weuhure apa musoro weshoko nhasi, mweya weuhure mukadzi waPortifa. Zvikazitarira chiuya pano iwe, vata neni pavhesi ya 8 chibizikai mai pavhesi ya 8. Asi wakaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarirai nokuda kwangu, tenzi wangu haangarangarire zviri mumba, asi wakaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Verengai zvakanaka mai, ndichakubisai kuti mukomende ipapo. Asi iye akaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarirai nokuda kwangu tenzi akaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Dzokorai vhesi iyo zvakanaka distinctly. Pavhesi 8, asi wakaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarirai nokuda kwangu tenzi wangu haarangarire zviri mumba, asi wakaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Asi akaisa zvose zvaanazvo pamaoko angu. Aka zvose ndapuhwa manje kuti ndichiva ndinotonga ini, ndimo wandototarira imi. Now iwande mai pavhesi ya 9. Pavhesi 9. Hakuna mukuru kwandiri doa paimba ino, famba, haana kundidzivisa chinhu, asi imi moga. Unofungidza kuti pane murume here angatendera kuti mukadzi wake avatiwa nomumwe murume ari mumba make? Zvingabuda izvozvo. Iye achitaura apa kuti zvino shure kwamazuva atiperei, uchawa kuti haana kuita kamwe. Mweya womukadzi waPortifa pavhesi ya 7. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi wavatenzi vake akatarira Josefa akati, vata neni, nokuti Josefa anga ane muviri wakanaka, uye akanaka kwazvo pachiso, nokuti mahure haadi kungotorawo munhu wakaipa uye munhu asina zodzo. Nokuti apa mawasimba ranga riri pamurume anonzi Josefa, akaropafadzwa kwazvo, akapuhwa simba guru kwazvo, akaropafadza imba yake iye Portifa nekuda kwaJosefa nezvose zvaazviri mumba nezviri kumunda. Nyasha dzinotouya so
paari so mukadzi waPortifa apa nyasha dzazadzwa nekuda kwomuranda waMwari. Wanga uchimboita zvakanaka kana kuti unomboita zvakasi mweya uyo unenge uchimbori achivhima so nhasi handichavagona pane pandovataimira akati vataneni. Izvo zvinotanga zvichiri zvekusekerana vachirovana mapipito vachisekerana so but pane kwairi kusvika hero sadza muteko kwedera. Asi iye akaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarira, nokuda kwatenzi wangu haangaregereri zvinhu zviri mumba, asi akaisa zvose zvaanazo pamaboko angu. Haana kuisa chimwe chinhu kuzhe, zvose zvaanazvo munomba akanditi itako, take charge. Iwe ndiwo uchatora zvose ugondibetsera pane zvose zvandinoita. Izvo mukadzi waPortifa anenge ane manoko, iye achiziva tsoro yake, akaronga so kuti ndovawisa. Kana vangova baba mufundisi ndovawisa, uye kana vari mai mufundisi ndogona kuvapa kana iri mari, iye akugona kuropafadzwa nemari kwazvo. Ndopanenge achibudisa mari achinopa kana mai mufundisi, kana kuti achitopa mari iye chaiye Josefa, nekuti Josefa waitigwa mafevha kana kudaidza aiwa imimi dlai zvinodliwawo namambo. Hamukarege kudai, nekutoremekedzwa kwazvo, nekutopowawo simba kwazvo, chiremekedzo chichitovapo kwaari so. Iye asingazivi kuti is rattlesnake, chiva chipakupaku, kwete chipakupaku. Ukangochitsika chete wadzva. Zvino paaramba manje chiwapa nenyaya. Nyaya ndopozotanga manje, nekuti anovanda so kunge ari right. Iye ane paakataimira. Tarirai nokuda kwangu, tenzi wangu haana kurangarira zviri mumba, asi akaisa zvose zvaanazvo pamaboko angu. Hakuna mukuru kwandiri paimba ino, haana kutidzivisa chinhu, asi imi moga. Handei mai, nemhaka yei? Nokuti muri mukadzi wake. Wazviona manje? Nekuda kuti muri mukadzi wake imi, saka handigoni kuvata nemini. Izvo ari kutaura Mweya Mutsvene, iye anoti wazvireverei? Mweya wemukadzi waPortifa, nokuti muri mukadzi wake. Paul achitaura kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya18, tizai upombwe. Akati handibati izvozvo ine, handipindi mamurimi, ndina kumwa dhibhaini, ndoparara nekuziva. Nau ndobvisa miri watenzi wangu pamuri nekuda kwokudla kamwe chete, kuti ndingopinda pamuri, uye kana ndapinda pamuri pamwe muchafinhwa neni, kana ndichafinhwa nemi. Zvikuru sai ndindotofinhwa nekuti mandimanikidza, handidi. Nekuti iye anenge achimanikidza anenge aine mweya unomusunda, haatombodi zvachose kuti kana munhu anenge apinda achirega, inenge yangova pakosi, kurura chaichaika, haachamiri. Anenge ototi kana matorega ndoreva, wambozvitangira chinyi. Kana matongorega chete ndotoreva kuti ava vanopinda mandiri, kana kuti ava ndo basa ravo. Izvo ndiyakwezva. Wambotumwa kubhedroom baba vangu Jesefa, indai munitorirewo bhachi rababa, ndakanga mandoda kumanya iye opinda izvo asiya ndawe yake chemukati pamubhedha. Nitorirewo bhachi rababa, vati muye naro. Iye atopoti kumukadzi wake, asiyai bhachi kopisa. Josefa uya ndokunotora bhachi, ndokuona ndawe kwazvo. Opinda odza, ndakanga mwedu uyai munditorirewo bhokisi iro riri pamusoro pebhedroom yababa, nekuti wakanga apuwa simba rose, zvose zvomupa. Akanzi ndii munoita, uyai munditorirewo bhokisi iro. Izvo bhokisi pauri kutora, regai tibatsirane, izvo mazama ari kukuguma baba Josefa. Zviri kuuya picha napichana. Iye ari kuona kuti mbiri uyu zvokwadini zvavari baba apa novapa vachagoni baba vangu Portifa. Pamwe vongosemewawo nezvavanosemegwa hazvizikamwi. Kati ndichapinda imomo, handiporegi, ndopindamo chete. Uyai munditorirewo, ino pamwe omboregedzera bhokisi riyare, oita fanikira muwira, iye oti wogumira akadla vaviri, maiwe nai, sorry mwana wangu Josefa, bhokisi rawa pamusoro pako. Aiwa uri mwana wangu, wangawa zvako, kozvine mhosva here, sumuka zvako, sumuka. Ya baba wangu Josefa wasumuka avo. Ivo vachiti ndinotiza hangu, handitendi. Nekuti Mwari vakandipa ndakatengesewa uko. Uri muranda waMwari waiswa pakati manje perukato. Naye mukadzi waPortifa
oita mano manje yekuti iwewo kuti uchibuda hauchagoni. Izvo ari kuti hero sadza muteko kwedera nabhokisi rampowira pamusoro pavo mai ivo vakudhonza manje nekuti anowa anogona kuita vhanike ari kuwada kubatirira uya kuti asawa iye ari kukudhonzawo kuti muwe mese gumi rakadla pamubhedha opo otokisa pamusoro kuti nayo ashi komaita sei hauri sorry mwana wangu sorry zoita Josefa ndouya pano ndaita dambudziko mwana wangu vazvanzi dzako dzabuda mboyo mbondibvisawo kana mbondikotomorawo but ndatshavediwe musana wangu mai wenda ndifuka ndapinwa chinhu ingokotamira wakatarira zvako sorry mwana wangu okotamira zipi yangu yarega kuvhurika ndibetsere izvo ari kuuya pijana mweya womukadzi waPortifa iye ndoponzi vataneni nokuti zvava zvatanga kure muchawa nyaya yacho chivataneni iye akati handipindi ino neni nditi izvozvo unotamba iwe noramba iwe chapinda chete chauya chete nde izvo ndokuhwina imi vafundisi vacho ndopamunenge pamupazorwa matoputwa padzinomanyira zvino kana padai manje iwe ndopaunoita sebenzi manje unenge wachiti mpamba manje onzi kana wangodai ndoudza vanhu vose raini rose ndiko zvose mweya womukadzi waPortifa ndovabudza zvokuti kangoenda zvokutamba nini ndigozodai ndikokufumurai haina ndipotambi nenini mondodzi madhiwe chishongo hatipotambi kwedu kwamadhiwe izvo topedza izvo vakaita semi ndokugadzisa saizi yako uye ndodanidzira ndiri munomba kuti kana ndoto zvose uye ndienda kana paopenyu ndigonyora I've got nothing to lose iwadeko manje wobweza so paunenge wobweza manje ndopaunenge woutauta soka mukadero saka ndotodini nesangano raputsika mweya womukadzi waPortifa uyewo vateneni iye ndopooramba kuti handiitini izvozvo ukawa kuna vaHebrew chapter 12 pandima ya 16 kurege kuvako nemhombwe kane naIsau iverenge ndima iyo mai mugodzoka kuna vaHebrew chapter 12 pavhesi sanjigumwe ipapo pana vaHebrew chapter 12 pavhesi ya 16 mungowa mashoko aMwari anozipa vamwe munotogona kutoita upenzi so nekuda kudya kamwe chete iye akati ndidini handibatini madhotiwa ndopinda mamuri Mwari vakatiti imimi zvose vakandipa ishe asi vakanditi kusava nechimwe chinhu badzi chaunobata kurege kuvako nemhombwe kana nousina hanya naMwari saIsau akatengesa utangwe nekuda kudya kamwe chete achizoda akakutsvaga nhaka yekudenga akaishayiwa waredzewa so nemukadzi waPortifa verengai mai vaHebrew chapter 12 pavhesi ya 16 to 17 wawapo here mudikani wangu amen apostle verenga mukadzi wangu ungoverenga chete vaHebrew 12 verenga musoro weshoko ungowa marangiro anoita baba pavhesi ya 16 musoro weshoko ripo kuranga kwa baba verengai zvakanaka musoro weshoko kuranga kwa baba very good kuranga kwa baba uwe marangiro avanoita iwo unoti kana waona kuti wapinzwa manje mukati meimba yemukati kana kuti wambokwezvewa chirega uwe marangirwo akaikwa Isau enda achikuverengera kuna zvakazarwa chapter 20 kubva vhesi ya 11 iwo ndoona kuti kana wangonzi uya upinde mandioti zvaiwana ngwarati izvi hautozivi kuti maari uyu ndiJezebhel maari uyu mukadzi waPortifa maari uyu mweya urimo uyu ndewe njuzu mweya urimo uyu ndewe kuuka mweya urimo uyu ndewe kutokuita benzi munoiti wavaranda so nemahure so vari mudzimba so varume vazhinji vanoto achichingoita sikiri uye zvakashatira kuhura kachigemu nokuti gemu rese rinonakidzazvo tatosiya mamwe magemu anotambwa kuno tiri kuBritain mamwe magemu anototambwa izvizvi nekuda kwekorona yakadai kuvhara kune magemu akutambwa vanhu vakavhara ari kuzipa fani tichida kuona zvedu timi dzinenge dzichinakidza tikadai takatogara tichidziona but takatori mugwa isu tikatipupura evhangeri raMwari tinotoonawo kana nguva yekuparidza yapfuura kana Mwari vati mbomira ndoda kupa imwe vhesi vondipa magora kuti raiti sveta
akapuhwa murume anonzi Ezekiel kuna Ezekiel chapter 3 pavhesi ya2. Mwana womunhu, shamisa muromo wako udye rugwaro rwakapetwa. Akashamisa muromo kuna Ezekiel chapter 3 pavhesi ya2. Ezekiel akati ndakagudla, akanzi idla ugutise dumbu rako. Akadla kukagutisa dumbu rake, kukazvimbisa nemurwa gwake. Iye akati akagudla kukapinda muromo, kukava kunozipa, kunotapira semuchi kunozipa. Ndo zvandakaikwa naMwari, ndakapuwa shoko raMwari, ndosaka chikupupurira evhangeri. Iye akanotiudza kuna vaHebrew chapter 10 kuti tirege kurega kupupura kune tariro yedu, kuti tirege kusungunuswa nokuti iye wamene wakapikira. Ndosaka tichipupura vhangeri. Ngatirayirane, timutsane, tive nodo nemabasa akanaka, tisarega kuungana sezvinoita vamwe vedu, sezvatinoona kuti zuva raswedera. Tichengete kwazvo kupupura kwedu kune tariro yedu kuti irege kusungunuswa, nekuti iye wamene wakapikira, wakatendeka. Ngatirayirane semarayirane atiri kuitawo, timutsane mwoyo. Ndo mwoyo watiri kuparidziranawo, nekuti mwoyo ndo unoparidzirwa kuti mweya wako uwane zororo. Utize kumweya weuhure wemukadzi waPortifa. Newo usundiwe so ubve kuti handichadi zvachose kuvaraidziwa neseshato inoita semavaraso. Novaraidza so shato tosaka ichidya mhuka, ichichinja mavaraso, ichifamba kuenda ifambi. Hino shure inenge ichiona ichifamba so, ichizongonyoka so. Ugoona vamwe vanochengeta mapeta acho, munochengeta shuwa zviro kwazvo vamwe vakadzi vaPortifa, nemiwo muchidawo vakadzi vaPortifa. Monyura manje mukati menhope, mochema maiwe, maWhatsApp alika kuti uchadi hazvichaiti. Uchirapa kwaye makambotumira nudhi, ndikakutumirawo nudhi mukati inondizipa, ndinayo message yenyu, rambai. Kana mangoramba ndozvitengesa. Hino kana wanzi condition ndimwe, condition ndeyekudi, ndeyekuti rambai muchindivata. Now chivi kana chawanda so, kana kuchiva kwawanda kunobereka zvivi, kana zvivi zvawanda zvobereka rufu. Why can't you say amen? Amen. Nekuti utanga wachiva so, nekuti vamwe vakadzi vaPortifa mweya unenge uripo, iwo zvidavo. Semhombwe iyo yatichaverenga kutonga kwababa kuna vaHebrew chapter 12 pavhesi ya16 na17. Verengai mai. Ndangamboikota zvangu kurege kuvakwa nemhombwe kana asina hanya naMwari. Ndoida ndima iyoyo. Verengai kuti vaiwe. vaHebrew 12 pavhesi ya16. Kurege kuvapo nemhombwe kana no. Verengai zvishoma mai. Pavhesi ya ndima dzichahwikwa kuvanhu vakawanda chaizvo. Handei. Pavhesi ya16. Kurege kuvapo nemhombwe kana nosina hanya naMwari. Dowa. Saisa wakatengesa udange bwake nokudya kamwe chete. Dzadziri bhinzi futi, dzadziri ndumba, dzatsvukira mundiro. Ivo vakadzi vaPortifa, achipfeka mafuta anonakidza kwazvo, murume achitomutengera, achimuzodza chinyi nepefyumu, iye anenge ozvishongedza kwazvo kuti kana vatouya ndofanira kuti vaonewo kati chivata neni, inga ndachizvitrima one board, uye ndachizvidhaita, uye ndanichimuitira mafevha. Now zvose izvo achiita iri shato iri kukwezva so, iri kuuya pedyo newe so kuti ikunyudze. Now zvose zvichiitwa izvi, iye anenge akanyangira manje sechiva chananchikutsanangura ichiya. Iwo manje nekuda kuti hauchavoni kuti uyu mukadzi waPortifa, iwo ongoindawo so, ongonyungudika vose benzi so. Wotoona kunge fanike ndo upenyu hwose, ndo paperera sarungano, ndo nhaka yose yedenga yawakapuwa panyika. Now izvo mumakati wakupinda manje mukati medhidho rokuti muchiita sungano, 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya16. Kwamuzivi here kuti wasanganiswa namhombwe, iyeyo pachakewo yava mhombwe, wasanganiswa nemukadzi waPortifa nemweya wePortifa, iye wawati wavo nemweya waPortifa wechihure. Iwo paunoonawo vamwe vakadzi kana vakadzi vevanhu vakangowanda-wanda, wotongodai ndangotopindawo pavari, nekuti wasanga navo nerimwe zigadzi rati dai ndangopindawo pamuranda waMwari. Nevakadzi manje wovafundisi, wava kuvapedza iwo uriwo mufundisi, wava kundoprofita nemauko, wava kubvisa mweya uyo usakarurama, wakarurama wavo kuna Ezekiel chapter 13 pavhesi ya22. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo wowakarurama.
vaya vanoda Mwari vaya havachagoni manje kumira pana Mwari. Hazvichaiti. Kana ari murume so wototi ashina iyi vedu vei. Kana azvibatawo anongoti waregai ndisiye. Hino ane mano mukadzi waPortifa uchamuwa. Apa haupabati nekuti mweya womukadzi waPortifa une mano. Anokuvenganisa iso agokukrietera kuti kana wangodai ndokunyudza. Vawanda iko zvinhu varume vazhinji nenyaya yemaWhatsApp inotanga iri discussion. Ende munoparidza, ende mune simba, ende you are so powerful, ende munoziva kana muri mucheki zvezve kana pamuuna matavana mukasanamatira ine handinzi kwemusheso ndotoziva kuti madhimoni ese anobva. Ende kumba kwangu unoita mufaro kwazvo. Ende kana mukaona muchiita soka ndosaka muchiona ndicho ndichitaita so because pamunondibata so musoro wangu simba raMwari rinozara kwazvo kwandiri. Ndoda kana mukazondibata mavoko muchindinyengeterera so ndinonzwa ndichizadzwa nemweya mutsvene. Ende ndakatozokurotai muri pachigaro chemutsa muchindipupurira vhangeri. Iyo ndozvavanoda zvevaprofita veNEMA kuti iye anenge asina mweya mutsvene. Nekuti kana une mweya mutsvene unotoziva kuti uyo wava mweya wechihure mukadzi waPortifa. Paya pamunenge muchiparidza mukandibata mavoko kwazvo simba raMwari rinodzika. Ende parinodzika ndinonzwa denga richidzika. Ende ndakatokuonai muri chigaro chemutsa mune vatumwa vanga vakamira pamberi penyu vachitaura nemi muchitotaura. Inda ndakamira nechekungu muchiti uya kuno mwana wangu. Ndikatouya but ndakanga ndichitya mukauya mukatobvisa mwoyo svina. Izvo uri kuudziwa nhema mano emweya wechihure womukadzi waPortifa. Oreva manje nhema kuti iwe uchipinda manje Paul ati tizai upombwe 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 16. Pavhesi ya 20 hamuzivi here kuti makatengwa nemuchinjikwa imi. Hamuzivi henyu pavhesi ya 19. Asi miri yenyu ndiyaMwari. Iyo ndo paunenge woita manje sebenzi manje. Auya manje mukadzi waPortifa mweya wacho okukwezva so. Iwo manje ndo paunenge wochiti right kana iri mari inouya ngaiuye zvayo. Mataura amai kuti makandiona kuhope ndichiparidza uye ndiine simba guru kwazvo ndiri pamusoro pegomo. Masangano akawanda kwazvo. Izvo iye chinangwa nechekuti iwewo upinde maari uchigara maari. Now uchiwa kuna Genesis chapter 39 yanga ichiverengwa namai achitobreja kuti zvino Josefa akanga aine muviri wakanaka kwazvo nepachiso ndo zvinotaura Mwari. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi watenzi wake akati kuna Josefa uya pano uya wavate neni. Ende imi ndo pamunowanza manje dzingava kana nyasha nemavhesi ndo pamunenge movhurirwa manje mavhesi naiye anenge akwezvewa. But ndinofara kwazvo Josefa, ndinofara matauriro akaita. Akaramba. Iye akaramba. Akati kumukadzi watenzi wake tarirai nokuda kwatenzi wangu haangarangariri zviri mumba make asi akaisa zvose zvaanazvo pamaboko angu. Hakuna mukuru kwandiri paimba ino. Haana kutidzivisa chinhu asi imi moga. Zvine munenge mafara manje. Kati kana atongotaura kudai so zvaareva iye ndo paanouya kuti haiwa havamborevi uye hambozivi anoziva ndianiko. Tikapinda mupame mukati munomuma tinotovhara nekuti ava ndimamba. Hapana anotouya ngativhare usiku kana masikati kwazvo. Uya pinda mandiri zorora mandiri. Hino baba vangu nekuda kudya kamwe chete saIsau verengai mai pana vaHebrew chapter 12 pakaseti vhesi ya 16 mawa kuti kuranga kwaMwari dowa kurege kuva kune mhombwe kana asina hanya naMwari. Verengai mai pavhesi ya 16. Hey. Kurege kuvapo nemhombwe kana usina hanya naMwari. Sani saIsau wakatengesa udange bwake nokudya kamwe chete. dziri bhinzi wangoona mazikumbo akatsvuka. Kati mukadzi waPortifa uine mafuta anozora mukadzi wamambo ndichanakigwa kwazvo uye ndichava mambo uye ndichatozotorawo umambo hwaPortifa ndigozoitawo mambo. Usadana nokuudza zvisiri izvo. Izvo ndo zvaunenge uida kuti pfungwa dzangu dzipetwe manje nekuda kudya kamwe chete. Wakwezvwa manje nemukadzi waPortifa iwe wototi haso right murume haapo haati tsvagei loji handei hatinodhiraivha kuinda kure. Indongomuudza kuti pana zvakuda kungotsvaga uku hambo netsi uyu ndomuudzaini uye vakawandigwa mani apa munganetseka nevavaira zvinhu zvakawanda zvavanoita havatombozivi kuti taenda kupi uye ndongovaudza kuti taenda futi iwe rega kuwara nezvazvo. Iwe uchinzi usawara manje wotofunga sokuti ndazipigwa izvo kunyura.
nekuda kudya kamwe chete. Okay, fine, makisana madini mawisira pasi kana manga vapai kana mumota nekuti pazvinongotanga zvikaperi ipapo. Nekuti chokudya chokubiwa ndapota kuti chigemu nekuti kuhura chigemu chinopera chosvika pachopera. Imi chinoti kuti muti wekuzha utogokiswa mba. Bhora chaichai 90 minutes napokutaurira ndasati ndapedza mufananidzo uyoyo. Rinotambwa richikunakidzai so munhu agoti ndaluza gemu. But kana rapera anozongoti ndangangwaza kuti ndakuriona asi akazoona delayed match asina basa nayo. Bhora ratangwa ukada kuriona unongoona kuti wow richine basa wongoda mari zazombodi amondopa go apa. Asi pane chitambwa so manakidzira rinoita so. Rinonakidza so rigokurivadza so. Mukadzi waPortifa anokurivadza so achikutambisa so bhora rinopera 90 minutes. Iwewe woitawo mhombwe manje kuna vaHebrew chapter 12 pavhesi ya16. Kurege kuvako nemhombwe kana asina hanya naMwari saisawo akatengesa udangwe nekuda kudya kamwe chete. Josefa akaramba kana nditengesi ndakabva kuti akatengesewa ini nemadzikoma angu. Handiposviki nchihura nemimi. Ndakapuwa zvose zveimba ino asi save to you mukadzi wamambo. Mambo haana chaanoziva kana zvekudya haazvizivi. Indotomugadzirira nefudhi yake chaiyo. Imoda kuti ndichipinda mamuri manje. Handiiti izvozvo ini. Ndokurambirai. Hino iwe manje nekuda kudya kamwe chete waona kuti zvawira mutsanda manje. Vanga varipo nguva yose ndaitopoti dai vanga vantu saka ndandiri right ndaiona ini. Saka mai vaindida. Uri murata waMwari so wousiwa nemweya womukadzi waPortifa. Mweya wehufeve. Kurege kuvako nemhombwe saisawo wakatengesa utangwe nekuda kudya kamwe chete. Handipe bhinzi utangwe kune basa here. Uyai mupinde nezvebasa here. Kana ndangovata nemi ndongonoreurura zvokuti ndakaita mhosva. Nawo kune wakafa uko kuNigeria aidzi SANABACH wakafa ari pamusoro pehure. Achihukakata uhure pamusoro paro hure. Ndokufa. Raurongwa ndapokuudzai kuna First Madzimambo chapter 22 pavhesi ya 19. Mikaeri akazvitaridza kuti ndakaona hondo dzekudenga dzimire dziri dzakakomba chigaro cheushe. Mwari vakabvunza kuti ndiani anonyengera ngana kuti aende kundohura andofira pahure agowanikwa riri hure. Tatomboverenga imwe nyaya yekuHarare yabuda paintaneti nhasi. Yemurume akanga achitogara kuzengeza kuHarare yakatoitika iri mubepa ranhasi. Utsvaga mukadzi wechituu manje neyekuhurai. Zvanetsana iye ndokuinda ndokutozvisungirira mucottage. Mukadzi ndokuzoona iro hure racho otoramba kuti wavo baba hachati chikomba changu atowanika ototiza iri mubepa ranhasi. Verengai. Tichikuudzai kuti tizai uhure. Wanyengegwa manje mukadzi oti handizvizivi ini wazviurai woga chero wapuwa poison. Vamwe imi munourawa sose masvosve mokandigwa shuga kuti hei shuga iyo idlai izvo shuga ine muchechero wangu wakutapira izvo ndokufa kwako. Wangoona mazikumbo matsukoti nhaka ndichanakigwa ndikavasumudza mai ava zvokwadi handizivi. Izvo zvonoitira kuti guyu kutsukira kuzhe mukati maro ruze ruti mbuyu. Mweya womukadzi waPortifa. Vamwe moita sanaisawoso mototengesa utangwa hwenyu kana wanga wari jaya usati wambowanikwa watogwa nekuti Josefa anga asati ava nemukadzi. He was only 17 years achitengesewa nemadzikoma ake. And this was the second year. 19 years mbuya yazvara yoti uya pinda mandiri akati handibati. Kokana musi ndisiri wokutanga makabheja mukatenderera chiuno chenyu chikausigwa kure nevanhu vazhinji uko. Imoda kuti ndiuye mundikwai nditesere kwenyu handibati izvozvo. Hino vamwe vanobva vadlira so saisawo nekuda kudya kamwe chete so. Kurege kuvako nemhombwe kana asina hanya naMwari saisawo wakatengesa utangwe nekuda kudya kamwe chete. Pavhesi ya 17 mama muwe wakazokutsvaga hana kukuwana. Verengai mai. Pavhesi ya 17. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yokuropafadzwa. Akadini? Wakarambwa.
Nemakei? Nokuti haana kuwana nguva yekutendeuka. Kana kudii? Nyange akaitsvaga zvikuru nemisodzi. Muchautsvaga ushumiri hune shoko iri mugorishayiwa. Makati mpapamba makabatana nevakadzi vemweya yemukadzi waPortifa. Nemi vakadzi vaPortifa makati mpapamba. Muchitsvaga kudai kutora Mwari takuda kutendeuka. Mwari oti mweya mukadzi waPortifa bodo. Garai ikoko. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yekuropafadzwa. Akarambwa nokuti haana kuwana nguva yekutendeuka. Haana kuwana nguva yekutendeuka kana mukadzi waPortifa nokuti hatina kuona kuti akatendeuka. Toda kuchipedzisa ndima yacho. Kunyange akatsvaga zvikuru nemisodzi. Vangu ndipona handibetserei pano wakangaza ndibetserei hatibetserei bedziso. Chautsvaga vhangeri rugorishayiwa. Ende ukaona tikasakurova kumwoyo so ukasachinja. Nemano chiwai manje achichinja zvose mukadzi waPortifa wakachinja zvose. Aramba manje chirega uone manje. Otsvagirwa nyaya. Nokuti anotsvaga nyaya kumurume wako, otsvaga nyaya kana kwauriwe, otsvaga nyaya kana mukadzi wako, otsvaga nyaya kana kunani, kana kuvanhu vesangano, kana kuhama dzako, kana anotsvaga nyaya so. Kukutsvagira so nyaya chiwa manje. Ande mai. Kuna Genesis manga mareva nokuti andikokonda zvangu naEzekiel kuti nokuti nenemadzenyu makarwadza moyo waka usina kurwadziwa. Wanisina kuchemedza mukasimisa maoko akaipa. Akaipa akati handichaendi kuchechi kwenyu kwemahuri uko. Mweya womukadzi waPortifa. Unobata so vanhu ugotowisira vanhu vaMwari pashe. But nhasi muchakunda. Yo kana une mweya womukadzi waPortifa ubude mauri. Kurege kuvako nemhombwe kana kusina hanya naMwari. Esau wakatengesa utangwe nekuda kudya kamwe chete. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yokuropafadzwa akarambwa. Vanongoti Mwari handichadi nemweya wako uyo garako. Izvi vhangeri tikuudzai kuti pane panosvika kuti uyu handichaparidziri zvachose chisiya yakadero. Rakawa rakakwana. It's enough. Mwari wozotumira manje simba pauri kuti uchikanganisa kuti utende nema kuti kana zvaramba ngazvirambe. Somwe mwana womunomu wandairi nachitotengera chikafu nechine chiwotonzwa kana vari Mwari wenyu vanouraya ngavandiuraya ndikati neshoko randakuudza rokuti iwo unorega kuuya kuzondibvunza kuti makadii uchiwashoko chiti ngatirayirane timutsane tive nerudo nemabasa akanaka. vaHebrew chapter 10 pavhesi ya 23 woti ndazvibvunzirei. Ramba bhuku yangosanangura kuna John chapter 8 pavhesi ya 32 uchaziva zvokwadi chakusunungura muzvivi zvako. Zvino kana ukasarega kuziva zvokwadi yatiri kuparidzirai yemweya wehufeve mukadzi waPortifa, ukaramba uine mweya uyo uri mukadzi womukadzi waPortifa, ndati denga harigoni kukuwanira nyasha zvachose. Uye unohwawo kumurume anonzi Esau uchiwa Mwari vachitiwo nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yekuropafadzwa akarambwa nokuti haana kuwana nguva yekutendeuka. Noishayiwa so uchingodzingasira kuti wabvapo ende division inodiwa nemweya womukadzi waPortifa. Munopokana so muchechi, mudzimba, mumaraini, votoziva nembiri kuti mai ava ndimafushe mukadzi wadenhere. Dzakatsengwa asi hadzina kusvisviniwa dzose. Dzakaminyiwa zvino chimedza nhengeni ndokutemba zvose chimedza nhengeni. Kana uchionawo uchiteverera nevakadzi vane mweya waPortifa so uchinyengerwa so mhaka dzako unongowandiwe. Ndichatsvaga ruponeso muchakushayiwa. Handei mai kuna Genesis chapter 39 manga mangopedzisa pavhesi ya 9. Tengai pavhesi ya 9 hakuna mukuru kwandiri paimba ino. Handei pavhesi ya 9 hakuna mukuru kwandiri paimba ino. Dowa haana kundidzivisa chinhu. Famba asi imi moga. Handei nokuti muri mukadzi wake. ndo zvandakarambidzwa izvo. Handei zvino ndingaita seiko chinhu ichi chakaipa kuti chinyi nditadzire Mwari. Ndingaita seiko chinhu chakaipa icho zvikuru kuti tadzire Mwari. Dzokorai ipapo mama. Zvino ndingadini? Zvino ndingaita seiko? Handei zvino ndingaita seiko chinhu ichi chakaipa zvikuru nditadzire Mwari. Ndingaita sei chinhu ichi zvikuru chakaipa nditadzire Mwari.
Kana ukasagona kutiza wa 1 Corinthians chapter 6 pa verse ya 18, tiza upombwe. Ukasatiza mhaka yako. Chiwa manje, hande. Pa verse ya 10. Hamiri ipapo mukadzi waPortifa. Aramba so watomudza zvaMwari ndo panototanga dhimoni manje. Apa ndo panenge onetsa manje obhebha kuti munotamba imi. Imi munofunga kuti muchangouya kudai so muchiri vatsvoye sambo. Muchagona inyi zvandakakutengai muri mutogwa. Unenge woudza kuti handiti ndakambokuudzai kuti kana mambode ndokureverai ndakambobata zvimwe zvakadai. Mukasadaro inini ndokutengesai. Uye ndoziva kuti zvimwe zvamunoita kuzhoko makamboba mari. Iyo nyaya yekusarura mai. Makamboba mari muchechi. Iyi ndoiziva mukaudzai ni secret yacho. Ine wobweza manje. Tikana vataura izvi pangu papera. Haana kumirira ipapo mukadzi waPortifa. Akaramba akabata. Mune message yamakambonyora kwandiri. Saka hayo hamusamborega. Mukangorega chete kupinda kwandiri ndokutengesai. Kana mangoramba chete kungopinda mandiri, iwe waona mazvidza matsvuku, waona kana chinyi, izvo mweya womukadzi waPortifa. Pindai kwandiri. Iye akati handidi, ndibati izvozvo. Uye wavate nini? Mabhokisi ombowa muri mubedroom, upagumira akadla vaviri muri mose. Sorry. Ombouya omboita sekuti akugumudza so sikarudzi yako uri iwe osekera. Nekungoda zvemahara so. Kurege kuvako nemhombwe kana asina hanya naMwari. Saisau wakatengesa utangwe nekuda kudla kamwe chete. Uye vazhinji kana mahura zvatopera. Chigemu chiya che90 minutes kana chapera hauchadi. Wakutoti ko ndaitei, wakutoregreta futi. Naivedwe ndachamboitireiko. Wondozvitongesa iwe, hauudzi umwe munhu. Wakufana manje kudzoka kuna Mwari. Ende kuti udzoke kuna Mwari Mwari unoti kunguva yose pawanga wakanyararei. Uchiziva kuti izvo ndozvawanga wachida. Na vose vanotadza nekuda ava varegeregwe. Ndozvotaura bhuku yangu. Tai zvenyu muchiredzewa so. Uchiwa vaHebrew vachitaura kuti kuranga kwababa musoro shoko. Ndichikukoterai kuna vaHebrew chapter 12 pa verse 16 kuti kurege kuvako nemhombwe kana asina hanya naMwari saIsau akatengesa udangwe nekuda kudla kamwe chete. Dziri beans. Dzongotegai ningotestavo. Iwe amoti kwai the taste of the pudding is in its eating. Kuti uwe kuti chinhu chinonaka unofana kutanga waravira. Imwe yaitwa nemumwe bhuru wangu wandakataura naye Eric Knight yainzi ramba waravira. Yekerewo kudla kokudle. Impotanga waporavira kuti ugozotarishani. Imotonzi neye mukadzi waPortifa mungati mimi mungangoramba muchikodla here sadza nekavichi. Mumbodlawo kana nemubovo razvo. Hinewo manje nekuda kudla kamwe chete mvo. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nake yekuropafadzwa. Akarambwa. Nokuti haana kuwana nguva yekutendeuka. Kunyange akaitsvaka zvikuru nemusodzi. Mucharitsvaga vhangeri muguru shayo. Mweya womukadzi waPortifa. Chiwa manje kuti haana kumbira ipapo. Anoramba achikukwezva kudai. Ari mameseji semazuva emaWhatsApp panaya kana nemamessenger. Anenge achikukwezva kudai. Uyai kuno. Mungamboindizve. Nesaka renyiri. Vakaropafadzwa mai. Ndofunga rurimi gwenyugu mai vachisa rurimi gwenyu musaka renyu. Asori zvenyu munhu waMwari ndangoresha kutaura. Asi atotaura ka. Atoreva. Mweya womukadzi waPortifa. Chirega uone manje haana kumirira ipapo. Aramba akati handiti izvozvo imuri mukadzi wamambo wangu. Chiwa pa verse ya 10. Ande mai. Pa verse ya 10. Zvino akataura naJosefa mazuva ose iye asingamuteereri kuti avate naye. Ndo chachiri chinangwa. Kana kuva naye. Kuti angova naye chete. Gunotorongwa so achironga maprogram so. Taapa hateti tose. Ineni vanoziva vana vangu handifambi nevana vangu ndisina umwe munhu ndoti Sara. Handidi. Uye kana achifamba ndofamba nemunhu wechirume. Ndoziva. Unotsvakigwa so vanoziva vana vangu vose. Uye kana chitoenda kune umwe munhu womukadzi wandisingazivi ndotora vana vangu vechikadzi ndoti hatichiita paari ushu.
asi ivo chaivo kuti ndifambe navo tiri tuno tati handibati izvozvo gara uko unodei na izvi tichiitira kuti usava unonyengerwa nokuti uchawa manje yaakazopomegwa nyaya yapo akaramba maokuti ndati haamiri mweya womukadzi waPortifa. Zvino akataura naJosefa mazuva ose wachinetsewa so Josefa kuti auya maniwe mbouya mani auya maniwe havatava vambozviwi havapo. Hino vamwe nekuda kudya kamwe chete manje saisawo wakatengesa mutangwe wotengesa manje ujaya hwako wotengesa kana unhu hwako nyika yose yoziva kuti wakatora namainiki apa ndo pamobakwa manje red handed ende manje ndo padawa mapepa manje vanouya ende munenge muri muso uri bagwe so ende kupusa kwomunhu wabakwa so achiita zvivi hauna simba kana nokusumudza kana bhurukwa rako kana chemukati ninafanike nyoka so nyoka kuti izo ruma payapayaka inenge yotaza kuti inenge yotsvaga kutiza asi inenge yohla so kuti vakomana ndodiko pano munopata so sehuku so wabakwa nemukadzi wemunhu kana kuti wabakwa nemurume wemunhu kana kuti wabakwa nechikomba uri mukadzi wemunhu uye kuti kuti asingazivi kuti mukadzi wanhingi mweya womukadzi waPortifa mapusa so. Ndakapa imwe example yevamwe vakabakwa uko kuna naTanzania uko vonoti vanhu haisuperimposing kuti kwa hei photoshopped nyoka yamira manje iye akanokanga akati ndandoziva kuti unohura iwe ndoda kuchitora manje nyoka mushonga wenyoka kana wangosangana nomwe murume ndoziva kuti munosangana rikamira manje zuruva mbiri rakadai iwo pakati pachipesuka rodzidza kuti kamangobudisa ndokurumai mose ipapo vanamatana manje apa foni inotoita zvokukwezva kudai foni ichiisa padhuze nekuti chifona uudze vatenzi vangu kuti nyaya yayazoitika manamatirana manje mweya womukadzi waPortifa na watisi kuti vanhu ngavavuke asi kuti iwe uchimbozviitirei mukadzi mwari vakati hazvina kunaka kuti munhu agare oga akamutsvagira mufaniri mubatsiri wakafanira Genesis chapter 2 verse 18 iwe wototsvaga mauroko saka nyura inouya yechimetro so sekuzimbabwe ndo zvainotoda seipapo varungana kwananchikutanangura zvenyaya yabuda nezuro inotoya yechimetro ndizvere ava vanobva kupi ava ndipasta vakadai ava ndimainingi hama dzacho munoziva todziziva tipei namba yavo vaya vofona uyai pano tine zviwitsi zvatoda kupai tine yechimetro tine imwe nyaya yatanzwa ndi munonge munonyango iye otouyawo kwazvo ndava kupa nyaya yaka munotobhadharwa uye vanotopawo nyaya vanofanira kukumbirawo mubhadharo wavo nokuti wasevedzaka saka vaya vanoti chiuyai iye wenyoka iya ikamira kwazvo pamubhedha kati handindi murume akauya akati izvi handiregi ndoda ng'ombe dzedzandakadzibvisa kana dzava ng'ombe handichamudi kana zvisizo rambai makadai akadzitsvaga akadziwana ng'ombe idzodzo kunyange akatsvaga Hebrews chapter 12 kururamiswa naMwari akatsvaga akashayiwa kunyange nemusodziso mwari ndiwireiwo havawiri benzi. Saka nguva zhinji akataura Josefa mazuva ose iye asingamuteereri kuti wauya wavate nini kana kuva nini kungoda kuti yaugara nini so unoziva kaungagara nini padhuze nini so tongo wangufara so anouya so mweya womukadzi waPortifa kana musipo so handinzwi mushe ende kana muripo so maiwe mafariro andinoita ende mweya wangu unosumudzwa so mweya womukadzi waPortifa andii mai pavhesi 11 nenguva iyo akapinda mumba kuti abate basa rake dowa makanga musina vamwe varume veimba imomo dowa pavhesi 12 ipapo akamubata nguo yake akati vata neni wadzoka futizve vavatu manje kati handoramba ndichipokuvudza pakazara vanhu ndichipokuzevezera kuti uya wavate neni iwe unoramba uya wavate neni iwe unoramba uya mani upinde pano pazvinja zvakanaka iwe unoramba now apinda manje muimba yemukati maaisevenzera musina kana vamwe varume kati ndoda kupinda ndovhara dho ndozvavanoita anokukira so dho agokuviga maki kuti aubudi shedza kamashedza ndokurura ndoti vandirepa kana kutofonera murume wangu izvozvo ndozvamaita ndotofonera zvizivo Portifa kuti wapinda muno wakiya maki warasha nepawindo handina ngumo uyai mupaze mukova mukadzi waPortifa agotoita bope so iwe wauwe haana kumirira ipapo handi
iye akasiya nguo yake muruoko rwake. Tanga pavhesi ya 12. Ipapo akamubata nguo yake akati vata nini. Iye mama pavhesi ya 11. Nenguva iyoyo akapinda mumba kuti abate basa rake iye Josefa. Andi mama nenguva iyoyo pavhesi ya 11. Nenguva iyoyo akapinda mumba kuti abate basa rake. Famba. Vakanga musina vamwe varume veimba imomo. Pavhesi 12. Ipapo akamubata nguo yake akati vata neni. Uya pano. Ninapo ndo pamene baba kwa manje baba wangu. Nekuda kudla kamwe chete motengesa butangwe. Taiwai andi mai. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake akatiza akabuda panze. Wazwisisa here? 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 18. Tizai upombwe. Iye ipapo akamubata nguo yake akati vata nini. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake akabuda akatizira panze. Nongati generation ino inotiza upombwe here isina kuda mwana Mwari. Chiwa manje Mweya womukadzi waPortifa mano wake pavhesi ya 13. Pavhesi ya 13. Zvino wakati achiona kuti wasiya nguo yake muruoko rwake atiza aenda. Pa14 akadana varume veimba yake akataura navo akati chiwanema kana nchikuudza kuti anokupisanisa musoro kuna vamwene, kuna mai, kuna mbuya, kuna vatete, kuvana vesangano, kunani, kuna vazukuru, kuna dikoni, kuna bishopu, kuna mvhangeri, kuna muerida, kuna mukuru wenzanga, nyika yose. Wadana manje vanhu kuti iye watiza kuti iye achiva nechivi manje chaanoda kupomera munhu waMwari, mweya wemukadzi waPortifa. Handei mai akati iye kwari, handei mai akati tarira iye wakawisa muHebheru pakati pedu. Ototi tarisai muone uya umoti kwai munhu waMwari uya kwai muHebheru, otonzi muHebheru pakati pedu uya wakawisa munhu waMwari uya pamba pedu. Chiwai wakawisa munhu waMwari mukereke yedu. Chiwai handei mai kuti atidadire. Towa wakapinda kwandiri kuti avate neni. Towa ndikaridza mhere nenzwi guru. Zvino manje mutemo wako mazuva ano kungoti kubva kare zvakatangira kare kusafunga zvatanga iko zvino. Wakapinda iye muHebheru wamunohwauzvo. Tarirai iye akaisa muHebheru kwandiri kuti avate neni ndikaridza mhere kwazvo. Unotonga onziwa ndiwo anga wachida mweya wemukadzi waPortifa agokuisa pakati perukato. So iwo ndokupusa machete unotofanira kutoita calm kuzvidzora, so otherwise inoperera kwako unonyura ndiwe. Mweya muchene unofanira kuti uti uye utonamana kuti Mwari ndibetserei panapa. Now izvo kana zvatovapo manje mutemo wevakadzi, the voice of a woman rine simba kudarika voice remurume. Hauchagoni kupikisa manje. Tarirai akaisa muHebheru pakati pedu akandidadira kwazvo akapinda kwandiri kuti avate neni ndikaridza mhere nezwi guru. Handei pavhesi ya 15 mama tipedze. Pavhesi ya 15. Zvino wakati achinzwa kuti ndodanidzira ndichiridza mhere akasiya nguo yake neni akatiza. Akasiya nguo yake neni. Verengai zviripo. Pavhesi 15. Zvino wakati achinzwa kuti ndodanidzira ndichiridza mhere akasiya nguo yake neni akatiza akabuda panze. Akasiya nguo yake neni akatiza akabuda panze. Pane makoma ipapo kureva kuti wakanga utsanangura manje kuti tarisai muone nguo yandakabata iyi ndo yandakabata, ndo yandasiya nayo paawa kuti ndaridza mhere ndasiya ndakabata nguo. Ndo exhibit. It's important verse. Idzokorere verse iyo ndo important verse iyoyo nekuti vanenge vachitsvaka kuti vasvibise zita. Anenge aine mweya womukadzi waPortifa kutsvaka kuti asvibise zita. Verengai vhesi ya 50 chibudzikai mai. Pavhesi ya 50 pane makoma momira zvino wakati achinzwa kuti ndodanidzira ndichiridza mhere akasiya nguo yake. Very good. Neni akasiya nguo yake neni. Akasiya nguo yake neni ndokumira ipapo akatiza. Ndokumira futi ipapo akabuda panze. Ndo ripoti yaaipa kuti ndakabata exhibit. Pamwe anenge abvuta manje bhurukwa rako romukati akudhonza rabvaruka kodzi tarisai muone nerangu abvarura.
Ndarizamire kwazvo mweya womukadzi waPortifa. Apa anenge wotobheja kuti kamwati meiwe ndomuwisa warambire nekuti iye wanenge wotla kuda kuvhumugwa manje. Zvino isa hatiregi nezita raJesu. Tichakunamatira kana warega kunamatirwa watadza kutendeuka unonotongwa. Takuparidzira kuti mweya uyoyo womukadzi waPortifa ubude nezita raJesu. Nemano kunoreva nhema uchindonyepa uko. Chiwisa vanhu vaMwari. Havachina kana mufaro manje. Uyu wanga ari munhu waMwari wanga akarurama uko. Mamai munowisa vanhu vaMwari so muchivaisa mukati medzimba dzenyu. Maisa mukati medzimba vopusa manje havachisina kana chokuita. Wanoreva nhema uko kuti utendewe, wareva nhema uko kuti utendewe. Vanhu voti so right, all right. Idzo dziri nhema. Mweya wehufeve. Mweya womukadzi waPortifa. Akatiza. Otopa ripoti kuti watiza. Izvo iye wanga atizawo. Kuti wakati handipfumbizvo zvakatiza. Kachero iri mhembe ngaisare zvayo. Hembe hakusi kusvibisa miri wangu. Ndisvibisi temberi yaMwari. Pavhesi ya 16 mama tipedze. Pavhesi ya 16. Hey. Akacheketa nguo yake kusvikira tenzi wake achipinda mumba. Kuti ive exhibit izvi. Chive chinhu chanouya achitadzisa kumurume wangu ndozvaanga ida kuti aite. Kuti apomegwe mhosva. Ndozvovanazova nemweya yemukadzi waPortifa. Kupomera mhosva vanhu vaMwari. Andei mai. Pa 17. Hey. Akataura kwaari mashoko iwayo akati, muranda muHebheru wawakasa pakati pedu wakauya kwandiri kuti andidadire. Dowa. Pavhesi ya 18. Pa 18 ndikadanidzira ndikaridza mhere. Dowa. Akasiya nguo yake neni akatizira panze. Yava ripoti manje yakubva kuna mai ichiinda kuna baba. Baba vari kudzichirwa ivo. Izvo baba vasi kuziva kuti vari kutambwa 10 noti. Mweya womukadzi waPortifa. Baba wenyu hamutombozivi kuti muri kutambwa 10 noti. Nezvidhonono pamwe zvamuinazvo hazvi zvenyu, baba Portifa vangu. Vese vasevenza vanhu zvavanga vachiitwa nemukadzi uyu waPortifa. Nokuti anga atova nevana kawo. Saka rakanga kari katsika kake nevana pamwe vanga vasiri vake. Baba vangu mongotenda vo zvose sebenzi. Hino modini maudzowa ripoti manje imoita chiki. Nokuti aripo kupesanisai manje musoro. Arova musoro kumurume anonzi Josefa. Josefa ashayiwa mano. Akati Josefa ashayiwa mano. Rega ndichiputsa. Ndichipedza manje chikara zvindibve. Nokuti Josefa achandoreva kuti ndo zvandaitiwa. Saka kuti tivhare nyaya iyi. Uyu ndo mukuru wevarindi vaFaro. Ndo vanotongawo. Vanongomutora vomupfigira. Nyaya yangu yovharika. Oita kunge haana iye aita. Kunge haana plani yaaita kuronga kwose noumhizha hwese. Iye ariye the architect. Iye ariye nyanguda kupinda chaiko kuti aparadze upenyu hwemurume anonzi Josefa. Upenyu hwemuranda waMwari. Variko vakadzi vanoparadza upenyu hwevaranda vaMwari. Mweya womukadzi waPortifa. Mweya woure. Akachengeta nguo yake kusvikira tenzi wake achipinda mumba. Akati handipoindi kubasa. Vanouya izvo anenge achichema manje. Nekuti shakenzi zozi kuchema moto ruvava. Misodzi inobuda pasina kana zvaaitiwa. Agochema vanhu vagotowira urombo izvo inhema. Misodzi yegarwe crocodile tears. Yekunyudza chete. Mano ouya manje kuti iye achishayiwa simba. Watiza akawainda pashe. Baba vangu Josefa manje vapusa. Havachagoni kana kutaura chimwe chinhu. Vati untuntu manje kuti zvino kana ndikada kutanga kutaura nyaya iyi inondimonerera rega ndingonyarara. Ndongo wawo hayo kana kuti iwo pavanouya chitongai ndimi vakuru vedare. Indongo kumudzira ndo zvaitika. Now a word against a woman shoko rinouya richibva kumukadzi richienda kumurume harichaiti. Uye mukadzi achitaura kumurume wake anotochinja nemashoko so. Kunge haana kuzvitaura haasiri azvironga iye ari azvironga. Omirira manje kuti murume manje achipinda mukati memadhaka. Murume nekuda kuti zvataurwa nemukadzi murume ongoti aso right. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Amen apostle. Mweya womukadzi waPortifa. Akachengeta nguo yake kusvikira tenzi wake achipinda mumba. Akataura kwaari mashoko iwayo. Akati muranda wenyu muHebheru. Ototi wako iwe munhu wako iwe unoziva munhu wako wakandipa wewe. Inanguka. Inini
kuchema nema, uchichema nema so wotochema nema. Nyika yese yozwa murume kuti achinyarai mani manyarai kuchiko anditaurira nei musanyetseka mani mainererai ndauya murume wenyu moziva zvoitika wanga achida kundirepa akazoda dziri nema mweya wemukadzi waPortifa kukazodai mweya wemukadzi waPortifa nokuti ndo vakuru venhema manje. Kana ongoona mweya munhu anenge ane mweya wemukadzi waPortifa nemaruvava anochinja so statement agoita kunge hasiri yataura agofumbira muromo kunge haana kudla nyama ine mafuta yehuku iye adla kunge haana kuzvitaura iye ataura bhukuyangoisira kuti ungavanzira vanhu vari pano panyika asawawanziri mwari vari kudenga takachidai zvikazodai ine sinongokamurira kuti mweya wemukadzi waPortifa budamo nezita raJesu. Kana muriko uri mudzivisi pabasa raMwari rokuti unotoziva kwazvo kuti mweya wouinawewo mweya wemukadzi waPortifa, izvi tiri kutaurira kuti uzive kuti shoko raMwari richiuya kwauri kudai so riri kuuya riine munondo wokukutonga, ende usafunga sokuti richaperera ipapo. Ndakuparidzirai pamusoro pekuuka mweya wokuuka kuna mabasa aapostoli chapter 13 pane murume wakatochinja zita wainzi Elimas akatora zita rekuti Jesus. Nokuti kaverenga mavhesi ya 7 inoti aigara pamubati wenyika ainzi Sauro Pauro, munhu akanga aine uchenjeri. Iye ndokudana Bhanabhasi naSauro achitsvaga kunzwa shoko rakanaka raMwari, asi n'anga iyo Elimas nokuti ndiro zita rake kana zvichidudzirwa iye ainzi Jesus, akavadzivisa achitsvaga kutsausa mubati pakutenda, kutomisa so vanhu vaMwari kuti musabata kubata pakutenda. Anyonganisa manje mose mavane division, hamuchawirirani mweya wemukadzi waPortifa. Agouya achida kuparadza kana marriage dzenyu dzose, anoparadza mamarriage dzakawanda. Unonenera nemoko kuti angaida kundirepa uye woti zvaitika nguva wotoridza mhere kuti ndazobata nguvo yake kuna Genesis chapter 39 ndo ndima yatiri kubata. Bhavhita akazviitawo akapinda takaibata. Jezebel akazviitawo nhasi tine mukadzi waPortifa. Vari kuva nemweya so wokuda kupasanudza vanotofamba kutovhimwa. Iwo wototenda kuvhimwa. Uwo vaHebrew chapter 12 pavhesi ya 16 kurege kuvako nemhombwe kana asina hanya naMwari. Saisawo vakatengesa utangwe nekuda kudya kamwe chete. Ndavaona sisava vakanaka, mandlovu vakanaka chose, masizive vakanaka chose, masivanda vakanaka chose, madhiwe vakanaka chose. Vakanga vachikukwezva nguva yose izvo vane mweya wedhimoni remukadzi waPortifa, mweya wehufeve. Iwo ndipo wotambirira manjowa shoko raMwari rotiro kunyange akazotsvaga kuda kutendeuka kana kuda kuwana nhaka ikuropafadzwa naMwari akaishayiwa kana akaitsvaga kana zvakadini nemusodzi haana kuiwana. Imunenge muchinakirwa so ende muchivhimiwa so semunovhimiwa mweya weshiri, ende vachikuvhimai vachikuwisai nekuti variko vanowisa. Ende vakatotaimira so kuti kana angouya akangotsvedza so neni kana angopinda pandiri ndomutsvagira nyaya. Vanhu vaMwari vazhinji vaputsiwa nenyaya dzemaWhatsApp idzi. Ini WhatsApp Mwari vakati usabata ende handisvikiko. Anongokutumira so nudhu mweya wemukadzi waPortifa. Iwo nekuda kwenyu manje kuda kudya kamwe chete saIsau wakatengesa utambwe vaHebrew chapter 12 ndozvoona manje kuti dai ndandazipigwa vedu veuyai. Izvo handisati ndamboona magara akadero. Uye handisati ndamboona mazama akadero. Iwo uchifungidza kuti vose vachisikwa naMwari vakasikwa nomufananidzo waMwari ndoga atakakusikwa. Ndoga waona sokuti akanaka kwazvo. Jezebel wakanzi rashai nhubu iyo akawisiwa pasi. 2 Madzimambo chapter 9 pavhesi ya 31 akawisikwa pasi. Auya akazvipenda kuti ave anonyengera Jehu kuti apinde kwaari. Jehu akati ndiwe here mwana waZimuri wakauraya vatenzi vakwewe kudziyanidza muranda waMwari so Elijah, mweya wemukadzi waPortifa.
munouya muchiita fanike muri nyoka so iye inonyengera nemavara shato ivo vakuna kwazvinongwa matumbu ndapota ndo kwazinomanyira vanomanya kana waongoona wangobakwa nemweya womukadzi waPortifa ukasatizawo wakuna 1 Corinthians chapter 6 tiri kuidzokorora ndimayo pavhesi ya 18 tizai upembwe tizai upombwe Josefa wakatiza katisarai makabata nguvo iyo yandabasa nayo now tenzi wake avudzwa manje pavhesi ya 18 pavhesi ya 18 ndo paanga avudzwa ndikadanzira nehwihuru ndikaridza mhere akasiya nguvo yake neni akatiza panze baba vangu Josefa vamira manje hatipedzei mai pavhesi ya 19 inoperera pavhesi ya 23 tipedzei mai handi tenzi wake akadini pavhesi ya 19 hey. tenzi wake akati achinzwa mashoko akaudzwa nomukadzi wake achiti ndicho zvandakaitiwa nomuranda wako pavhesi 19 tenzi wake akati achinzwa mashoko akaudzwa chodhiwa nechekuti muri kukomenda macomments chimbomira kukomenda macomments mumboteerera kunoko this important verse ichawikwa nevanhu pasi rose renyika okay amen apostle tenzi wake akati achinzwa mashoko akaudzwa nomukadzi wake achiti ndizvo zvandaitirwa nemuranda wako hasha dzake dzikamubata nokuti munhu wese anenge audzwa nemukadzi wake so anoita hasha kuti heya mukadzi wangu ini wangoona kubakwa nebenzi randakauya kuzondichengete mumba mangu ndichikupa sadza uchienda kutoilet iwe ndioona kundipandukira ndioona kundichinjira iko zvinezvi kuti unditi iwewe iko zvinezvi ndakusiya ndakuti uite mubati wezvinhu zvose nekuti Josefa wanga apuwa basa rose now ndioona kuuya kubata nemukadzi wangu ndati tarisai muone murume anotorwa mukadzi wake aita chibhenengeni ndosaka varume vazhinji vachiisa rukaho runyoko pavakadzi vavo nekuti vakaona kuti mukadzi wake akachenjerekesa vanoda kumufikisa kuti kana ngomubata achiuya ndozoramba asi ndazvibata asi handidi kuzvibata uye handidi kuti ahure nekuti anenge achimuda saka uye wovudza kuti ndoda kuti muhwisise kuti nguvo iye ndabata uye nguvo ndo yandava kukutaridzai iye avudzwa mashoko aya akava neshungu kwazvo akatsamwa akava nehasha verengai vhesiyo vhesi 19 zvakanakisisa chimuzikai pavhesi 19 hey. tenzi wake akati achinzwa mashoko akaudzwa nemukadzi wake achiti very good ndicho zvandakaitiwa nomuranda wako hey. hasha dzake dzikamuka verengai zvakanakanaka hasha dzake dzikamuka hasha dzikadini hasha dzake dzikamuka hasha dzake dzikamuka akava neshungu ukuti ndo chii ichocho vhesi ya 20 chimuzikai pavhesi ya 20 tenzi waJosefa akamutora akamupinza mutorongo pausungwa vasungwa vamambo ndo zvinongoitika chete izvozvo nokuti kana shoko rangouya nemweya womukadzi waPortifa jere ratarisana newe apa uri munhu waMwari vazhinji vazara iko zvino majeri nenyaya idzodzo anokufumura agokutaurira nyaya yekuti ndo zvavakaita vakawanda vanhu vanopinda mukati memajeri nekuda kudya kamwe chete but save to those who are righteous before God vakarurama kuna Mwari vanotiza zvivi izvozvo hasha dzamuka manje akati heyai ndopindigwa mukadzi wangu nemunhu wandatora wandatenga kumaishmaelites iye ndikawana nyasha paari ndikamuchengetedza ndikamuita mubati weimba yangu now ndikatoindavo kuchechi uri munhu anonamata kwazvo wototi mukadzi wangu indiri ndaitobhadhara tithe ndiri one of the strongest partners poita nhubu inouya ichitora mukadzi wangu kuvata nayo ini niwariye munhu wandaitemba naye wandavimba naye ndo wandipandukira haizondoramba uyai kuno mapurisa uyai mutenge nyaya ndimi vakuru vemhosva wotenderedzwa manje nekuda kuti pane mweya womukadzi waPortifa unokumukira so wakumukira iwo kana usina kuchenja ndopowowa manje kaumaipa vanga vachivenga pavhesi ya 19 kuti tenzi wake akati achisvinzwa mashoko iwaya omukadzi wake kuti ndo zvandaitiwa nemuranda wako hasha dzake dzikamuka tenzi waJosefa akamutora akamupinza mukati metorongo pavasungwa vavasungi vamambo kutorai munhu uyu mutonge mhosva uyu vatora mukadzi wangu kana mweya womukadzi waPortifa wabata so vakadzi vari mudzimba so anonenera vanhu mhosva so haana kana tsitsi agoparadza misha yevanhu igoparadzwa chindibudza kuti dzinza raifanira kuchengetwa naJosefa nesuwo vana vaMwari varanda vamwari takada mwakudai naMwari woda kuparadza mweya womukadzi waPortifa kuti vhangeri risahwikwa so anoritsikirira so uri mudzivisi vana chikuverengera kuna mabasa apostle ndakukotera kuna mabasa apostle chapter 13 pamusoro pabaya Jesus
iye zita rake, asi n'anga iyo iri masi nekuti ndo zita rake. Pana mabasa apostle chapter 13 pavhesi ya8 asi n'anga iyo iri masi nokuti ndo zita rake. Kana zvichidudzirwa akavadzivisa achitsvaga kutsausa mubati pakutenda, asi Sauro ndiye Pauro azere nemweya mutsvene akamutarisa akati, iwe uzere nekunyengera kwose namana akaipa ose, mwanakomana waDhiabhorosi, mweya womukadzi waPortifa, mwanakomana waDhiabhorosi, muvengi wokururamisa kwose, hauregere kutsausa nzira dzevakarurama. Zvinotarira ruoko rwashe ruri pamusoro pako, uchafa sebofu, uchaita nguva usingavoni zuva. Pakarepo mutenerima zvikamuwira, akapota achitsvaga angamusenzedza neruoko. Zvino mubati akati achizviona zvakaitika kudai, akatenda akashamisikwa nedzidzo yaJesu. Isu kupupurira kudai kuti ubude. Newo kana wadzidzisiwa kudai, mubati akadzwa shoko raMwari ratakuparidzira kudai, so uchitiza manje kuti handichabati handichaiti izvozvo. I'll never do that. Handifi ndakambonyengerwa nemweya womukadzi waPortifa ini. Kana wangoona wambonyengerwa, wanyura ndiwe ende waruza ndiwe. This I'm telling you. Ende kana waheduka uchadzoki zvachose. Mukadzi waPortifa anogona kukanda mutorongo, wakasokana mutorongo Josefa akazoita kuti Mwari vauye vamurangarire nekuti wanga ari munhu wanga akarurama. Zvino kana usina kururama nekuti unongoti wangoona zvinhu zvazvo zvakatsvukira nehurira uya chinokupoterera ane mweya womukadzi waPortifa wapinda maari. Tiza upombwe 1 Corinthians chapter 6 kubva vhesi ya 8. Tiza upombwe nekuti chivi chipi nechipi chinoitwa mukati memuviri. Munhu anotadzira muviri wake choitwa kudzoko muviri. Chikwira muchitendedzwa so nevanhu vasina basa rose. Pane mweya womukadzi waPortifa. Tukai mweya iyoyo. Akamutuka Pauro. Akati uzere nemweya wosvina iwe. Akamutarisa so akati uzere nemweya wosvina iwe, mweya wokunyengera. Wose wamano akaipa, mwanakomana waDhiabhorosi. Nemi vanasikana vaDhiabhorosi so vane mweya womukadzi waPortifa. Kana kuti udzauya kutsanangurira nhoroondo asha izvo hatiteereri izvo. Kana uriko une mweya uyoyoyo, ndapedza kuparidza kudai ndichanamata newe, ukumbire Mwari. Ndio mwana kusunda kuti ungoresha, ungoramba uchingoenda, uchingotadza, uchidini, pano wabigwa, pano wadai, mumba hamuna mufaro, hauna kupora, wambodini, zvose izvozvo unenge uri pauri. Hino haugoni kupfigira mweya mutsvene muchitokisi. Ndinotenda kwazvo kuti Mwari vakashanyira murume anonzi Josefa, akarangarirwa ari mukati mechitokisi. Simba raMwari rikava paari, akatotaurira mudiri nemubiki kuti musindirangarirewo pamunobuda. Akakangamwa zvake, asi kwakwira makore maviri azorota hope Faro, iye mukuru kwazvo wainge achitofugamirwa naPortifa nemukadzi wake. Akamurangarira akazomupa simba. Rangariri pamusoro pemukadzi